Right. Lezaiva share life. Lezai life share life mchibeza babu. Tumetakatumokare ukomajani vakarovaru nare shungu dzavo dziri dzembutitibhare aingeni wandivungisa makare dainangani nemari nenayenanaebeibe dainangani nemari nenayenanaebeibe dainangani nemari nenayenanaebeibe dainangani nemari nenayenanaebeibe dainanaebeibe Shibate baby ndinonda kupemberera takanyura murudo tichita zvokusendekera rudo ruchiita neshanje vataomerera ngati rudo rune fleva rusingaze kunyengerera zvibate baby ndinonda kupemberera takanyura murudo tichita zvokusendekera rudo ruchiita neshanje vataomerera ngati ndiwe wangu ndiwerure wakachenjera senengure uya tipinde mumambure tichitepenyura rudo segitare iwe ndiwe wangu ndiwerure wakachenjera senengure uya tipinde mumambure tichitepenyura rudo segitare dainangani nemari ninaenda naye baby dainangani nemari ninaenda naye baby dainangani nemari ninaenda naye baby Kufara bono tekerera uno yango bibi yakareberera inopira inda ichizororera matamago haiya notembetera ikamabata ndinonyemwerera chiuno chako iwe chinoenderera ndakakutarisa ndinonyaririra chama yerudo ndakakunyorera pangosara kuuya usikutora vanatepera kakumbirira iwe uri murora uchinyaririra saka bembera mbaungerere runare ndichachaya urere iwe bembera mbaungerere runare ndichachaya urere dati bembera mbaungerere runare ndichachaya urere uri chiwerure changu maimwana iwe vari moyo wangu maimwana uri chiwerure changu maimwana uri ruvare moyo wangu maimwana ndichido maimwana tichangoramba tichidanana vekudu vachatosorana kutosvika tatororana moyo teki teki ndichakutera ndinewe teki teki ndinokuda pacho kwandino mistake pana kana mumwando ita overtake moyo wako shuwange pabreki tidi kukukonzeresa hatataki tangakuda ubvira uri mudiki kana tinasiavatinditewiki tovaviri ngaveshanje ndo mastake ndakamirira kuti song ipere ndisadzime muimbi tine mari
regani seka hangu namaserugare guys. Chakaipa hapana, chikuru kufema, chikuru kurarama. Ai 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 ai. Ndakamira song ipere guys, imuchishare all life. Pachapisa pano nhasi ndachanoda kuti muzive guys nechekuti gadzirai pachapisa pano akina hazvizivi asi pari kuzopisa pano ingodaidzai vamwe venyu vauye chete because pachapisa. Okayo ai chisa chisa chila imi regai ndiganda zviridzira muridze ningoseka because zviri kuzoya panapa muchazvinzwira mogasi zvakangona kangolifta umwe wako so spirit yako kungoisimudzirawo so chera pachizouya zvimwe zvokuti tichachema hedu kugwadziwa kana kuita sei asi kungolifta mweya wako so ungogara wangodiwo wangouliftawo zvakangonaka right. Regai tisangane pachirongwa chanhasi muzuva rechitatu ndichiti aiwa makadiko maswera sei ninjani dhumela machero nabudzi ndichiti muri sei kumativi mana enyika siyaniminghelela nonke makayeni ezindawo ezifapafapa nei siti aiwa ngatisanganei panapa muzuva ranhasi titaure nhasi tine nyaya dzatinadzo pano veduwe handizivi kuti ndashaya caption yekuti ndinochaya kuti ndoti kudii ndosaka nangoti zvandingangoita inini imi ingodaidzanai regai mungozvinzwira because zvimwe chona unoshaya panapa so guysika nedemand yevanhu vari kuda kutaura zviri pahana pavo zvavakatakura zvavari kurarama zvavari kufamba nazvo demand yedu yakadai ndatongoona kuti rega ndiunze 3 so haisi show 1 guys we are going to have 3 different shows but tichangodzita umwe achipedza umwe achipinda umwe achipedza saka guys let's hope kuti mune enough data and let's hope kuti makagadzirira zvamurida kuzonzwa pano handika asi chikurukuru ndechekuti ndoda kuti pane zvinhu zvichataurika panapa paite leseni dzidzai mubate mubatisise musangouya kuzonzwa nyaya mubva mangodarika mongoenda chivhura zheve dzako uvhure mazizheve ako aya unyatsonzwisisa kuti zvinhu zvinenge zvichiitika handitika wowanawo chaunobata haikona kungoda kungoteerera chete ngoti andinomboenda kunhwa nyaya kwasisi Melis Diaries imi muri madiaries tiri family we family tiri vanhu vamwe chete nditi panokanganiswa tinotsurana murido regai ndigari ndasa disclaimer yekuti hatisana mbobloka munhu pano I think I only blocked 1%. Ndakabloka munhu 1 pano 1% pano padiaries vanhu vanouya chitaura nyaya dzavo nemuromo wavo haasi haidi yokuti ndapuwa haidini ndikakanda kuti hide me munhu anenge achizvitaurira jeni yake ruendo rwake rungave ruchakutyisai kwamuri ikoko handika kana kuti ruchakunetsai kwamuri ikoko kana kuti zvichaita kuti muite wanda kuti imi zvinhu zvakadai zviriko here zviri kuitika here vamwe zhinji venyu munoti maafrican movie handiti tasi inyango neniwo ndasingabelieve zvinhu zvakawanda I started believing pandakutaura nevanhu a lot of times many times ndotaura nevanhu kuseri ndoti ini ndaive ndiri munhu anogara achijaja vanhu achitaura kuti hakuna zvinhu zvakadai inyaya ingano idzi zvinhu zvinoitika munhu akukudza nemuromo wake handichimaona so ukaona mbudzi youya paruzhinji inenge ichiti ndoda kuti andigochi ndoda kuti andigwambwa handika umwe guys who don't want a case whereby munhu anofuma mangwana akazviuraya because ashege kuti ashiye nyaya yake isu tiripo hence we are here we can just listen what you can just do is listen and contribute and give the person advice kuti iwe shamwarika pawakapinda apa wanga wachidai handiona kuti ubude mazviri kana vachigonawo kubatsira kuri kuti zvinoda minamato veminamato vopindira kana kuri kuti zvinodawo zvichivanhu vechivanhu varimo mukatimu vobva vapindira chatisingadi kutsosana matsotsi nokuti munhu achiuya anenge ava nedambudziko rake riri genuine handichimaona haasi mahaidi saka vaya vekutuka vaya handika vaya vekushora vaya vanotuka vaya vanodii pano hapatukwe munhu kana uri uya wokutuka munhu wogara watongobvako izvo zvini chiri kungotaura kudai so wochingorova pasi marata
mboza wakanaka kudhengemvenge handitika ikoko ndokwamunonoita yose yose koko haiko imvenge ani munongonzwa zita racho mvenge imix masala gango chiro chawada ikoko inongotambika ikoko handimaona ndokwamunoenda ikoko pano todawana nerespect kana tiri kusawirirana nezvakaitwa nemunhu tinomuudza tigomutsiura mune zvakanaka murudo. Our main aim here paSisimelis Diaries is not to break somebody, is not to destroy people, but it's just to try and bring people together and just opening our ears tichinzwawo vanhu handika panogona kubatsirika pachibatsirika kana munhu ari kudawo counseling tine maprofessional counselors atinawo pano online free of charge handika tinongokulinka navo vanokubatsira vose vandakaisa so far vose vamunoziva vamwe vaida vaizvicheka vaida kuzvura vaida kudii vakarikavha vose vakaita bho hakuna kana one anoti apa zvina kundibatsira vese vakaenderera mberi handimuona upenyu hwavo wakatoshanduka through machi ndoda kutendai timu yangu yandoshanda nayo pano maprofessional counselors atinawo ari kunze kwenyika kudiaspora uko akati toda kungobatsira for free handitika ndoda kutendai regai ndise maoko kwamuri ndichiti aiwa mwari vakuitirai zvakanaka handitika hakuna vanhu vavaona nguva yekuti muita masessions enyu online nemunhu wasingazivi uchiteerera uchimukansela all the way kusvikira munhu asvika pakuti apora kusvika munhu aappreciata kuti aiwa ini hangu ndakabatsirwa handimaona its not easy kutonobhuka professional counselor izvozvi panodiwa mazimarai kuti vazhinji vacho inenge istoripo tenge tistorina handitika asiko zvinoti angoziva kuti zvikangonetsa kudai so tinongobata vamwe vedu voya votibatsira saka guys vaya kune vaya vanotora nyaya dzavanhu kana uri kurekotana kudi chakanakira zvapo pano hatikandiri haidi munhu anotaura nyaya yake saka amene tinenge uchizvitorepi because anouya achitaura kuga nyaya yake handitika imi makangoteerera then mupawo masana handiti panapa zvawanzwa pano zvoperera pano kana usina kuzviona pano unogona kuenda kuyoutube uko wonoteera kuyoutube wonoita catch up ikoko but so far hasina takomplaini yenyaya dzose dzevanhu vakaburitsa nyaya dzavo pano vachifona kuti tadzinzwa kwakati tadziwana kwakati dzazotoka dzarekodwa kupi aiwa so for that I still want to thank you ndoda kutendai because it shows kuti padiaries pane vanhu vari matured pane munhu one chete wandakabloka panapa sana kubloka munhu pano padiaries I only blocked one person Sabina uya because Sabina pese panosvika anoshunza nyonga pose panosvika anoshaudha pose panosvika hagoni kutamba nevamwe kutamba nemazimbabwe kwakatoramba kwaari anongotuka munhu wekuti we can't truly speaking we can't associate ina hangu handikwanisi kuti ndingaita associate nemunhu akadaro because munhu wake wakatosiyana nemunhu wangu munhu wekuti anongochero haafungi hasefi mashoko kuti wandiri kutaura kana wandiri kudza wandiri kutaura zishoko iri handika anonzwa sei kana kuti saka pano padiaries I'm not looking for that so ndiye munhu wano ndakabloka mushure memwe ndamona abhomba mumwe munhu angauya pabvangu kanda ziwedi rinonyadzisira kuti bho achituka munhu yene zvemubhurugu ndobva ndangonobaya blockwo ndakanyarara so kana aripo anenge aripo neghost account handimaona ndangoti ndigare ndangotaura nekuti pana hatinyanyi kubloka vanhu right regai tidedze kola wedu wekutanga guys handitika vedu bear with me nyaya idzi bear with me we are Zimbabweans asikana zvinhu zvakawanda zviri kuitika kunze uko handiti zvakawanda zviri kuitika kunze uko don't judge handika musanyanya kujaja handitika musanyanya kujaja just kuti ndivaprotecte ma-identities avo ndichavachinja zita handitika ndofunga maona ndavavhara kumeso 2 1 ndiyabuda face because uyo ati haana problem nekubuda face according nezvaari kuenderana nazvo handichimaona nenyaya yake asi vamwe 2 ava vane aiwa pakati tiomei ndosaka ndavavhara face because plus futi vachiri vana vadikisa umwe senge number 2 achitori mwana wechikoro number 2 mwana wechikoro zvokuti hazvikwanisi kuti ngaburitsa face yake pano achitori mwana ari kuchikoro handimaona iform 4 hazvigoni kuti ngaisa picture yake auye panapa handimaona saka ndinozvitodza kuti tiri kungobatikwa nevanhu vakawanda vari kungotiona kwese handibazviona havaoni ndoga nemi imi madiaries acho ndimi vanhu vacho handiti kwete inini right regai titange kufonera kola wedu wekutanga hello ndeipi Maria mushe right saka iwewe thank you nokuya pachirongwa zuva rakura nhasi zuva ranhasi tombokuchinjawo zvezita tombokuti Maria riri right handiti
Right. Maria tada kugamuchira nekuti bachirongwa but tisati tatanga kufamba newe rwendo timbonzwa nyaya yako handitika ndagara ndataura ndofunga wanga warimo macomments wogara ndaisa disclaimer no judgment no kuti vanhu vanoda kutaura zvavanoda kana kutukana kudii kana tichakukorekta kana kudii tichazviita murudo handitika. Right. Maria, can you tell us how old are you? 26. 26. Alright. Uri munyika yeZimbabwe here kana kuti uri imwe nyikawo? You don't have to tell us specific country kuti ndiri munyika yakati. Uri munyika yeZimbabwe here kana kuti uri kune imwe nyika isiri Zimbabwe? Zimbabwe. Alright. Hausi kuZimbabwe. Right. Vabereki vapenyu havo? Vapenyu hangu. Alright. Saka chakusvitsa muzuva ranhasi rega tichienda kunyaya yako iwewe chakusvitsa pano paSesame Liz Diaries kuti uzondibata uti ndoda kuya ndichitaura nyaya yangu woina ndichazivi kuti ndoita sei ndoremegwa ndodii because takamboikanda wakambotanga kundipa iri hide me handitika ndikaikanta iri hide nyaya yako papage vanhu vakakomenta ichingori hide but ndofunga nawangu havana kunyatsa kunzwisa wangofunga kuti pamwe hamene muSesame kwavaichora uchibva zoti but ndoda kushare nyaya yangu. I would like to share nyaya yangu nevanhu yatsonzwisisa position yandiri ndikati no it's still fine handiwaona. I think yakaita macomments kuma 100 and something or so nyaya yako. Can you please take us back kubuda kwawakaita kunyika yekuzvarwa kwako yeZimbabwe kusvika munyika yauri ino yawakapinda handika chii chakaitika ende uzotitsanangurira jeni yose isi tinenge takateerera then tozotangira ipapo. Okay, rega nditange pakuti ndichibuda munyika yeZimbabwe Sesame ndanga ndino mission yandaita yekuda kunodzidza kunze kwenyika. Ndobva ndanodzidza kunze kwenyika ndikapasa ndikabudirwa zvakanaka. Asi ndiri kunze kwenyika kudaro zvinhu hazvina kundifambira zvakanaka nenyaya yemaikonomi anozongosiyana-siyana. Ndobva ndangotanga kuitwa basa rasina kunyatsoti kwesere kungoshanda mumarestaurant. Ndichishanda mumarestaurant kudaro zvaisandifambira nekuti ndaiona kuti imba yese yakatarisira inini Sesame kuti ndiite zvese. Ndini ndakatotarisira ndimusoro. Okay, phone yako hold on. Phone yako wakaisa padhuze nespeaker iri muromo kana kuti vanhu vari kuti aisinyazonzwika zvakanaka. Alright, rega ndedze kutaura. Makundinzwa? Makumunzwa here guys. Ndichinge ndapedza kudzidza kudaro kunze kwenyika Sesame ndobva ndatanga kushanda mumarestaurant. Ndichishanda mumarestaurant kudaro zvaisabatana nekuti unenge uchiti kuti rendi uchitiwo kumba vanenge vakakumirira ndiwo unenge uri musoro wemba uchikumirirwa kutotiwo nevakasiya kumashure vanoda kuenda kuchikoro. Vabereki vapenyu hongu but vese pari zvino havashandi vakagara. Ndichinge ndaenda kumarestaurant kudaro ndakasangana nomumwe musikana wandakafambidzana naye akasvika iri customer but asvika uri customer akangoratidza kundifarira andifarira kudaro akandisira manhamba ake tikangotanga kutaura achibva atichi aizokwanisa kunditsvagirwa mamwe mabasa ari nani. Handina kuramba since ndaive munhu aitsvagwa kuti ndingoitawo zvakawanda ndobva ndawana basa rani ndobva anditi zvoni pane basa randakuwanira unokwanisa here kuzoya kuinterview mune rimwe dhorobha hombe rekwatiri kunoku. Ndobva ndamuti ndinokumbira off ndowe. Ndikakumbira off ndikaenda. Pandakasvika ikokoko achibva anditaurira kuti basa riripo nderekuti iwewe unofanira kungoti ndikakuti enda kwakati enda ikokoko unosangana navo uchaita zvavanenge vachida. Kana uri desperate Sesame like uri desperate zvechokwadi you do anything for money plus nepressure yavanhu vanenge vari kumba vanenge vasingazive situation fete yekuti hausi muZimbabwe vanofunga kuti like mari unayo Sesame zvese zvako zviri kufambira but at the same time zvinenge zvakatooma. Iwo nemwoyo wokurwadziwa kuti ndakasiya kuZimbabwe zvisina kumira mushe zvino zvinhu zviri kunze kwenyika you try by all means kuti zvinhu zvishande ubvewo musituation yenhamo. Ndakabvuma zvaakandiita saka akanditaurira kuti zvarinenge uchiita ndobva ndifonera first meeting yangu ndakaenda kune imwe nzvimbo
pane imwe hotera. Ndikatosvika ipapo ndikaona murume anga aripo. Murume aripo anga akatodzwa kunzi munhu uyu first time yake kuita sei kushanda, saka unofanira kutodza uchimudzidzisa zvakawanda wanda. Ndikasvika ipapo ndikaona murume uya kuti handiti ndauzonzi first time yako kusvika pano kuita basa iri, ndikati hongu. Wangone makore mangani ipapo? Wangone makore mangani ipapo? Because une 26 iko zvino. Wangone mangani? Ipapo ndanga ndine 24. 24, all right. Andanga ndine 23. 23, all right. Try kuti bvisa phone yako pa speaker. Wakaisa speaker on andi. Bvisa speaker on. Okay, rega ndinoti ndadzirise volume. Bvisa pa speaker. Yeah. All right. Hello. Taura tinzwa. Ndichibva ndaona murume uya ndobva nditarisa, saka zvaunenge uchingotarisirwa kuita mubasa rachona unenge uchingoti ukaona murume zvavanenge vachida zvakasiyana. Mumwe musi unosangana neanenge ari one, mumwe musi unosangana navo vari magroup, ende vanhu ava vanhu vane mari dzavo. Vamwe vanobva kunyika yedu yeZimbabwe, vamwe vanenge vangoshanyawo vachibva kumhiri wemakungwa akasiyana siyana. So it depends nekuti vanenge vakubvunza kuti unoda kuitei. Vamwe vanokubvunza kuti vanhu vanongokuti zveni iwe vanoda kuti uvabatsire, handizozive language manje sismeli. Ingotaura chaiko chako, taura sezvazviri zvako, no problem, we don't mind. Oh, alright, yeah. Because sometimes unongosvika nekuti vamwe vachona vanoti havadi kunge vachiita sex newe, but chavanenge vachida kungoti maybe offer like ma-oral sex aya, and then unotopiwa mari yako. So at first like musikana uyu kandiye aibhadharwa ozondipa mari. Okay. Ondipawo kati yangu, unobhadharwa ondipawo kati yangu. Ndinongoona kutoenda pahotera unenge wakabhukirwa zvese. Kwako kungosvika room number wongopinda wotoita zvaunenge wangodaidziwa. Pamwe pachona futi ende nekufamba kwenguvawo zvinotanga kuita zvichijairika, vanhu votoona kuti vane experience votanga kupinzwa mune mamwe madhiri. Ndakapinzwa madhiri ekutransporta madrugs. Right. Tisati tapinda mumadrugs umu, ngatimboramba tiri apa pane yemusikana uyu. Saka wakashandira musikana uyu zvokuti waiti wowo unoita basa iri, musikana uyu achipuwa mari kwenguva yakareba zvakadii? Musikana uyu nekuti ndanga ndisingatozivi ndichitoti ari kundiitira favor dzemari dzaibhadharwa, ndakatoshanda ndofunga 23-24, ndakatoshanda 2 years ndinayo. Achingodya mari iyayi asingaitiwo here chibasa ichi chake, aingotora mari iwe ndiwoenda kunoita basa, kana kuti maishanda muse asaizokurobha. Aitongoshanda saagent, anongoenda mumarestaurant ongotsvaga vasikana anenge ari desperate, achitoshanda saagent achingotsvaga iye chake kudya mari idzo. Iye anga ari agent, all right. Saka wakazozviziva sei kuti iwe uri kujutiwa apa, uyu munhu ndiagent, iwe ndiwe uri kuita basa rose? Pane imwe client yakabva overseas kwayakabva. Saka payakazodzoka pechi2 yakasiya mari yakawanda, ende akasiya mari anga ari ma-US dollars. Ndobva anditi zvoni apa mari yandakakusiyira papa, I thought uchaita sei uchaitawo something nelife yako, uimprove or something. Ndamuti wakasiya mari, akataura mari yanga semari yandandapiwa inini. Ndipo ndakatoona kuti so it's not the first time yazviri kuitika. Okay, Maria, can you tell us kuti nyatsotiudza pakanzi pasiwa mari chaiyo figa iwe ukapuwa mari? Mumwe munhu uyu angabva overseas ndakagara naye ndaimupa services Friday, Saturday, Sunday ndobva azodzokera. So for Friday, Saturday and Sunday akasiya 5.5 US dollars. Okay, iwe ukapuwa mari? Ini ndakapuwa $500. All right. Yes. Saka manje nevamwe vanozongotaura navo patineti batsira maclients vachizotipa mari dhirere rakaita mari yakati, and then wozotaurana wozoona nemari yaunenge wakapiwa. Ndikatoona kuti aiwa munhu ari kutoita sei ari kutoita mari nini, ini rega ndichitawo zvanguwo ndega. Ndobva ndatomusiya ndibva since ndanga ndatoone mamwe maclients ndakatanga nguvaudza kuti ndakuzviitira zvinhu zvandichashande navo, and then things changed
ndakachinja and then marimba yatotanga otobatika nekutotione vari kuzimbabwe vanga vatoona kuti zvishuwa mwana akuita sei akushanda asi havatozivi kuti kushanda kwachona kushanda rutivi yatotanga kushanda paya zvikatobetsera and then mugore ndobva ndatozopiwa rimwe ndasanganawo neimwe client yaida kutakurwa madrugs kwendo nemwe nzvimbo angari murudziki client angari okupi okunyika ipi zimbabwe sisimeli munhu aitobva kuzimbabwe ende ane mari dzake izvo okay ndobva atotiti zvoni ndinoda kutakurirwa izvi neizvi asi munotakura kana makuatakura hamutakure muchifamba nemaoko then 2 tumasachets twamunoiswa kuzasi uku wotomeka sure kuti waenda kutoilet waita sei and then tumasachets twatoiswa kuzasi umwe unongo twakaita tuchubu tunenge mapiritsi marefu aya akarebaya tune twakaiswa powder mukati womedza kana uchitikisa kuzasi uri kureva kuzasi mukati mependi here kana kuti kudopfekedza muzasi chaimo mukati chaimo sisimeli unotokumura bhurukwa kudai kuvhura bhurukwa wovhura makumbo wokuisa kuzasi chaiko mukati chaimo saka ivo ndo vanokupfekedza vana murume uyu kuzimbabwe ane munhu wake anotiitira oright saka makubva mapfekedzwa papaya madrugs amaitakura yanga ari madrugs rudzii unosastarawo ndinonyatsoziva sesimeli yanga iri cocaine kuzasi oright kuzasi haitombokuafekti kwezinenge yakarepwa oright obva kutokuisa then tobva tatobhukirwa ndege dzedu nemahotera atinotonosvikira ikokoko saka pavanokubhukira hotera kune imwe nyika muchienda kune imwe nyika zvese zvine zvakatorongwa ndoziva kuti ukapfuura paairport musi wakati official nhingi ndiye anokutarisa and then kana wasvika kuhotel unosvika kuna manager nhingi ndiye anokuitira zvo so it's an easy process unenge uchingoenda saka wati mamwe achona waiti mamwe aindonyegwa kuzasi mamwe monzi medzai nditi unoona tupiritsi tumwe twakati rebeiso tumapiritsi akati rebeiso tunenge tumakepsules iwayo anenge ndozvatune twakaita but tiri twakati kuri isiri normal size yepiritsi uchiti ukamwa womwa nekakoko uchimwa nekakoko kuti zvinyatsodzika imomo then tikasvikawo ikoko tikatogara 1 wiki kwezitatu saka miratinzwe Maria kana mamedza mapiritsi aya masvika kwamasvika kwakene mapiritsi aya imi mamedza ari mudumbu munozomaburitsa sei ari mudumbu aya handisichina ari mudumbu neari kuzasi achinosvika and then ari kuzasi unotongovhura makumbo and then paunosvikawo nekutravhela koko iri handiunongowamwa nekoko paunomwa nekoko papaya like you just have to paunosvika find something to eat chiri heavy and then you go to toilet awendo toilet kuenda pachemba papa vane tumwe tumabhaketi soti kwaunongo wakanogara sokuti unoita then mvura inenge inetune mvura nekasefu tumapiritsi twosara pasaidi tsvina ichidzika wotora mapiritsi aya vozoburitsa vachitotanga kutengesa okay sure alright endererako mberi tikasvika ikoko tikasiya madrugs aya taitova tiri 3 mumwe wedu wechi4 haana kuenda kunyika yatakaenda akaendawo kune imwe nyika asi akaita munyama wekuti akabva abatwa nanhasi ari mujeri sesimeli so like that was also a wake up call kuti zvinhu izvi zviri riski sei anytime unogona mukwa kujeri asi takangokontina nenhau yekuda mari tikakontinya tikaenda ikokoko tikapiwa mari yedu tikagara ku1 week varungu bva vadzokera kunyika kwavo nevamwe mazimbabwe adzokera kunyika kwavo isusu vatadzokerawo kwatanga tata saka pamaitransporta madrugs aya mainopa vamwe vechizimbabweni zvakare here kana kuti mainopa vamwe vekune dzimwe nyika vanenge vakasangana vanenge vakangosangana panzvimbo iyoyo right vanenge vakasangana saka mukugara kwatakaita ikokoko unenge wakuzoofwa nemaservices ako but zvaunoona iko zvatakaona
zvimwe zvachona zvinovhundutsa nekuti unoshandiswa futi nevanhu vanenge vachiita zvemarituals zvavo iwe usingazivi. Right. Saka pamaishandiswa nyaya dzemarituals apa maishandiswa sei? Yazotsanangurira, feel free yako, because hapana ari kuziva kuti ndiwani, uri Maria, no one knows, so that vane vana vari kuita zvinhu zvasiri kunyatsonzwisisa kana kuti vaiso vabatanidze vajoinidze kuti zvingave izvere zviri kuitika kana kuti chiri kuitika. And then patakaenda uku tanga tisina option isifili because kwakuri nzvimbo yatisingazivi, hatina kana option tangosvika. And then vatasvika paive nevarume 4. 2 vachona, one aibva South Africa, mumwe aibva Zimbabwe, and then vamwe vaviri ava vanenge vanga vari vekughana. Ndobva vatotiudza kuti isusu panapa tatodzwa kunzi ndimuchatidetsera, asi zvatichaita kuti mutidetsera kuda isu oga. Hatisi kuda zvekupuhwa maoral text and chichichi direct. There is no protection yamuchashandisa because kuti zvinhu zvedu zviti hatidi protection. Iwe sisimeli kurara kwaunoita navo ka ndoku like ndini kwari kufona nainonatipa guy aibva kughana explained it kuti explained very well kuti zvone achiita sei tikarara newe iwe ndokwanda kwamusaka iwe unofanira kutsvagira vasikana vakawanda vekurara navo paunoprodusa papa anototora tishu and then okupukuti tishu reriya oenda naro. Okay, saka makazviita musina makondomu, saka mamusingatyi zvirwere nemwanangu? Sisimeli dzimwe nguva unenge wasikachaiti nekuti hausi kutya, but unongositorina choice because situation dzachona dzimwe nguva anenge atori riski zvokuti vanofunga kuti ukaramba ka unoda kufumura vanhu zvinhu zvavo. Alright. Saka wakazviita kangani zvakadaro? Wiki rese ratakagara uku everyday sisimeli paangofungira munhu kuti ngoda kurara newe anotongouya neroo yake yematishu otorara newe. Weda nhasi warara newe kughana, mangwana newe kuSouth Africa, mangwana newe kuZimbabwe. Saka maZimbabweans ari kuitawo marituals aya futi? Sisimeli ndakasangana nemaZimbabweans akawandisa. Sure. Kwazvakaoma sisimeli ndasangana hazvina kana kuti nyika ipi neipi, but maZimbabweans ariko. Alright. Sure. Alright, enderera kumberi. And then so kunzvimbo kutakagara 1 week, so it's like tanga tine mabasa akati one day chaizofo like pavanoenda out vachinomwa vachiita sei unofanira kunge wakapfeka zvakanaka wakachena uchinyatsoonekera kozi ndio unofanira kunge uchingo vanongoda twa ndinoti chingowafadza toya chetu vasikana chingowafadza like pavanoenda out nemadrugs nekuzoti vairara nesu futi. So in all that inini personally mari yandakadzoka ndinayo kuzi tanga time kwave kuSouth Africa simeli, so mari yachona anga ari marands, so it was 43,000 rands. Ndomati hadzimboshandi zvinoenda kure sisimeli mari dziya, but nemari yandakadzoka ndakakwanisa kutobatsirawo kumba ndikaimprova zvakati one day zvakatotifadze vanhu, but ezvino zvindakazoona kuti ndaneta sisimeli, I just need kuti nditange zvakaitika zvemarituals zvinogona kuzondikanganisa in future pakuzowana vana nekuita sei, but I just thought it's never too late kuti shame. Yeah, it's never too late sisimeli kuti nditange life again on a clean slate, ndite something nelife yangu, because right now I'm not even happy. Saka pane pese pawaifamba pauchiita madrugs uchiita izvo zvekuti muchibhadharwa mari dzenyu uchidii, ungosina mari yawaisevhawo? Mari yandaisevha yange isingamborina mari yandaisevha because unopiwa mari sisimeli uri kurenda apartment inechibhadhira mari inodhura nditi, and then wabhadhira mari inodhura unotenga hembe dzinodhura, zvinhu zvinonge zvingodhura kuitira kudhura kwaunoita unoattracta wamacustomers achitidhurei.
and then kumbo mari yacho unongomeka unongoshungoinvesta kuti raitsinga ningomunatengera hembe nechikafu vanobva vafara zvotopera kuti uite chine musoro chinobatsikawo haumborina chine musoro chaunoita. Saka izvozvizvo nyaya yechi ndorit tell us nyaya iyo yelockdown dziriko nechii haukwanisi kutransporta dragi hauna kwaunofamba uchiinda kana kuchihure kwacho hakusi kuendeka saka uri kudii kubva pakatanga lockdown ndakabva everything zvakangoti zii kozi ndiri kunzvimbo yandiri sismili handina kutomboya nekuda nzvimbo yandiri ndakawewo ndine client yaibva kwayaibva nditi ndobva client yabhuka hotel and everything yakatobhuka hotel for a month aifanira kugara kuno kwemonth asi pakazonzi pakuitwa lockdown but ndadzokera kunyika kwangu but wandosara uchigara panapo unogona kusara uchase uchigara since angabhadhara for a month ndobva abhadhara per month inini upenyu hwangu sismeli waivo ungogara mumahotel kuti ndiite imba chaiyoga handina kumboita waingorara maslay queen uri manzi maslay queen aya maslay queen aya chingotedza mahotel papa wacho pandakasiwawo ndobva ndabhadhara futi imwe month nekuzongobva ndaona kuti mari yandinayo mari dzaakupera bcause iwe unongofanira kurangarira kuti kuzimbabwe vanhu vanoda something iwe uroda zvimaintaina hotel uroda kubhadharo ndobva ndati zuva ndakachogara padining ndichitodya ndobva pauya vamwe amai so wati kunzvimbo yauriko zvino izvi hakusiriko kwaunogara wanga waenda neclient ndizvo client ndobva lockdown yatanga uri kunzvimbo ikoko ndobva mavharigwa ikoko kunzvimbo saka izvozvi wakavharigwa uri kunzvimbo ikoko sezvo kusiri kufambiwa wakatovharigwa uri kunzvimbo ikoko haukwanisi kutotravhela kudzokera kwawaigara iwe handitokwanisi kutodzokera sismeli bcause even pakatonzi vanhu pane pakambonzi vanhu vakubvunzira kuti handina kutokwanisa kutofamba nekuti ini ndinchizoti kwekuenda handina mari yekuti ndichiramba ndichibhuka mahotel handisisina sismeli right saka iwo pakazoenda munhu uyu munhu andanga abhadhara emonth ukagara emonth nemari yake yanga abhadhara yachiti handidi kuvharigwa kunyika iyi handiri ndakudzokera kunyika kwangu ukasara yaungaona imwe yaukazombochofha uchibhadharawo pahotera paya mari ikapera uchibva uzoita sei ndichibva ndati rimwe zuva inini rega ndite rega nditsvage basa kozi pandaenda pahotera paya pamba ndavabvunza kuti hapano here mabasa munetese amungakwanise kundipa ndobva vati hapana mabasa ndobva ndaona vamwe amai ava ndobva vanditi achi mabasa pane munhu andinoziva anogona kuda munhu webasa ndiani ari kuda basa mba ndavati chindini ndikuda basa amai ava ndobva vanditarisa vachinatsoona kuti zvishuwa nebasa randiri kutaura nezvauri hazvisi kuenderana munongoaziva maslay queen sismeli ndobva anditi basa riri kudiwa chi nderemunhu wemumba ndobva atonditaurira mari yachona yaibhadharwa mumba ndobva ndatoona kuti itori nani kuti ndiende ikoko pane kuti izvozvo income handi ofich uku chakatondinyanyenda mumba ndandisisina accommodation sismeli maona nyaya yeaccommodation ndobva ndatsvega ndinogara uku since ndine ndisina problem yerendi nechikafu ndine ndangoita sei ndichingodya ikoko ndochengeta mari yangu panopera lockdown ndochinotangawo zvokunohodhahodha ndichitengesa ndichisiyana neupenyu but still ndakagara zviri kundinetsa sismeli kuti ndichazonyatsosiya here totally ndakagara nenchona mari yachona isingandikwaniri unopiwa mari ndinopiwa 3000 mari 3000 pamwedzi ugere navo okay saka iwo asi munyatsa kundiudza nyatsa kundibudhirako pachera usandivanzirako mwanangu nyatsa kuti taurira wakasununguka iwewe chaiko basa rako sezvo semunhu aimbobata mari dzinohlisa kudaro dzema-US dollars nemarands nechichi dzine dzimwe mari dzekune dzimwe nyika ungabuda chibhizinesi ichi ungatochisiya kuti ndakuda kuchisiya ndakuda kuchiita chimwe chinhu paupenyu hwangu zvokuti nditange something ndakutosiya zvachose kutaura chokwadi sismeli inini chakazonyatsoita kuti ndisiye kuona kuti
zvikazobuda zvikasvika kumba kwedu. It's something chekuti straight away inyuzi dzekuti dzinogona kutorova mai vangu nestroke ka1 handidi kuti like zvavafungire handichatozvigona. Ndinoda mari sisimeli tine nzira iyi rege nditsvage mari nenenzira iri nani nekuti inozondipawo chiremerera mangwana. Saka meaning to say kuti vana mai vako right now havasi kutoziva anything kuti wanga uri kurarama sei uri kudii havasi kuziva. Havatomborina kana idea kuti chii chiri kuitika. Izvozvi vanotongoona kuti munhu kusatumira mari maybe kuti kune kwakaita sei kune lockdown but then again havatozivi kuti mari yashoma. 3,000 rands vari kuti which currency guys i 3,000 rands right. Saka ndoda kubvunza ngo mwanangu, let's say iwewe nhasi chako wawana mari kana kuti inokwana kuita tongoti kana kuti 5,000 chaiyo rands iwewe pachako wambogadzisuka chifunga kuti ndoda kuita chakati, ndoda kutanga kuita chakati neupenyu hwangu. Nditori nemabusiness ideas akatonyora pasi sismila ndaipfungura kuti ndikazowana mari yekutotanga ndito something ndinotokwanisa kutotanga kuita ndinotozvinyora pasi nemwoyo unoda chaiwo. Sezvii chimbotipawo tinzwe. Sengeti papa ndanga ndichida kutanga zvekutengesa kuZimbabwe. Kutengesei neekonomi kutodzokera kuZimbabwe kunotengesa zvimwe zvo ndikazozvitaura sisimeli panozoita vekuziva. Alright, okay. So wanga uchifunga kuti unototravela every month uchita to and fro kuenda unotengesa uchidzoka. Whichever way inenge yatongondibudirira as long as zvichizongondikipa busy mind yangu iri busy isadzokere kuthat life. Alright, ko zvo zvauri kuti iwewo hauna pekugara kwawanga uchibva uchigara wakanolokegwa somewhere else kwauri ikoko. Iyi haisi tauni ine maopportunities here? Itauni yekuti ismall town here haina maopportunities kana kuti? Haina handina kunyatsoinzwisisa. Saka wene mwedzi mungani uri kutauni iyoyo? Tatopinda 3 months. Bva pakatanga lockdown. Right. Guys, handiziti pane mumwe ane mubvunzo here guys, pane mumwe ane mubvunzo here. Uyu mwana ane 26 years guys. Manzwa mabasa, manzwa paakapinda napo, manzwa paakafamba, manzwa jeni yake. Handitika inini hangu kazhinji pakadai zvinhu zvinorwadza zvobata kuti iko zvinezvi munhu akatanga ne23 wave pa26 viriwe wanga atoziva kuti kujuni chinomedzwa dhiragi riya rinomedzwa richifambwa naro rimwe richindonyegwa zasi uku uchiitiswa izvozvo kunzi itla zvinhu zvavarume uchidii mwana kuti mamazera ake chaiwo izvozvi ari kumakoleji vari kuti kumakoleji vari kuita life yavo variko kumakoleji iye angatopinda muzvinhu zvakadai so ikonomi kumisha kwedu guys ndo zvinhu zvakadiwo ndo maitikira zvakaita handimaona. Who are we to judge? We are not here to judge. Handizoti aripo here umwe ane comment ane question can't your clients assist with money to start up with business, right? Hauna here mamwe maloyal clients aungainawo ekuti anogona kuningirira kuti ate chip in bijana. Sismemuzana clients avacha ukatutoda kutanga kuita something umwe vantononge mumbopa uda kuvadya mari uda kuita start nacho vanodewo kuti uite zvaurikuita and then vokupa mari kupa mari totanga business it's very rare. Vantokuti uda kuita business iri mari tichikupa. Yeah. Hey, yeah, pakaipa guys. So handizivi guys. Uyu mwana uyauya kuzokuchemerai panapa vabereki muri pano mwana ati ndoda kusiya hangu but chiri kumunesa right now haana pekuti achibva kunyika kwari. Mwana uyu ari muSouth Africa muno ndo maari, mwana uyu ari muSouth Africa muno ndo maari. Hatika kune vari kubvunza kuti nyika yaari chayo ndeipi, ari muno muSouth Africa muno ndo maitira mabasa ake ese iwayaya. Handizoziva hangu nyika dzavaizoinda kuti vachitravela kuti nyika dzipi dzacho, asi ari muno muSouth Africa guys. Handiti zvino mwana wenyu wauya pano wari kuchema kwamuri kuti vabereki chindibatsiraiwo namazano kuti ndoita sei. Uri kuti iye wakaenda kune imwe taundi ndoko akavharigwa ari izvozvo uri kuita stay in ari mumba imomo. Vana mai vaya vari kumusha vabereki vari kungoda mari, vari kungoti tumira mari, tipe heyo cash, tumira cash, mari haichadiwo.
mari haichabatani mai mwana yave yemumba. Saka mwana wenyaya kuzochema pano vabereki handizivi kuti toita sei. She needs to she needs to come out of this and and start afresh. Ndo chokwadi anofanira kuti abude mazviri mwana uyu atange. Handimaona hanzi are you in a relationship? Pane abvunza hanzi uri murelationship here? Kana sismeli, not even. Okay, hanzi handisi murelationship iko zvino izvi because anogoita relationship akugara kapa mumba mari kushandawo handitika. So ndo zvangachida kudi inini ndinongouya nezvine nyaya inenge yangouya nemunhu achitaura nyaya yake handitika. Munhu ari kuti arikuda mwana atouya kuvabereki pano, vabereki pano baba namai vari kumusha, asi manzwa kuti kudya kwavo kurarama kwavo ndiye mwana iyeyuzvo, ndiye aitoita mabasa ese wayaya kuti atumire kumusha ikokoko. Saka hakuna pekutangira handiti mazviona. Saka guys, mwana uyuyu hanzi unogona kuruka musoro here? Handigoni. Hagoni zvekuruka musoro. Wakamboita any chikosi or something? Ya, pane chikosi chandakaita ndichazokuudza isismeli kuti ndaita makosi apina neapina then ndokuudzai. And then also kana peni vanokwanisa kungozobatsirai vanokubatsirai nemabusiness ideas nekuti so far ndinoaka mari kandakaiswa pasedki kuti ndinotodawo kutotanga something. Pawashanda pawangoshanda apa pandashanda ukasati noto waingopawo excuse yekuti handikwanisi kuti ndikutumirei kune lockdown. Alright, no problem. Saka right, ndodi manje ndozoita sei. Alright guys, regandidaiso regeregai nditi handingapini namba dzake pano in case pane vanozoziva mwana uyu handitika ari kuti ndokumbirawo mabusiness ideas kamari kashoma kaanako handitika, kamari kashoma kaanako kuti awane kutanga kuita something neupenyu hwake handiti mazviona. So young women in business, right? We have somebody else akutofona panapa but arikufona manje pafoni ine musikana uyu. Ndofunga ndi vanobatsira nememabusinesses avo handimaona kuti vanobatsira vanhu nenyaya dzemabusinesses handitika. So guys, Maria, thank you very much nekuti uye pano iyo chaitika nezvekutika ndichazoisa post handitika kundokuti muri 3 vari kuuya ndichaisa post dzakasiyana kuita kuti ivo vanenge vachida kuzotaura newe fair handitika, then ndo vanichazopa namba dzako kuinbox handitika, vori kubata iwe kuinbox vachikugaidhawo sevabereki sanamai vachikubatsira kuinbox vachitaura newe kuti dewambodai iwowo kana vabereki vachinge vazouya kuzotaura newe wobatsirika zvakare. Chirega ini chandinoti ndi mwana uyu anogona kuchinja ndechekudai akatanga anyora iri post guys. Kana muchikurangarira post yakanzi ini ndakaita zvinhu zvakawanda muSouth Africa ndoda kubuda mazviri ndoshati ndobuda sei chichi, muchikurangarira ndikaiposta vanhu mukakomenta handitika alright, thank you. Meye pane vanhu vakawanda. Alright, I'm getting ndikuona ngu vanhu vechirume vari kusenda ari mamessage kumusoro aringoflika kumusoroko. Right, I think so far ndine 2 vanhu vechirume vari kuda kubatsira mwana uyu. Ndisingazoziva kuti vari kuda kubatsira in what way handisi kuziva, but ndichatanga ndavanzwa first kuti ndizwe kuti zvakamira sei. Hanzi did you get tested? I think kuti ndibvunze mubvunzo wakadaro ipersonal ndikiri yemunhu zvinonetsa kuti ndingabvunze mwana amene kuti uri mine it's fine sis me. Okay, the last time I got tested manga muri muna February but I was still HIV negative. Muna February. Alright, okay, no problem. So hanzi ndakagumisira kutesta muna February paakapedzisira kutesta anga achida kechi HIV negative handitika, then paita vamwe pana I'm willing to help you kana uchida hako. Alright, vakawanda. So guys, tichinge tapedza panapa ivo vachazokubatsira handitika, iwo uchandokumbira uramba uri mumacomments handitika, because iko zvino ndakutounza second guest vose vataure nyaya dzavo, then munhu anenge achizofona nokuti ini ndoda kubatsira uyu mwana waya wekuita zvenikikiri zvokutengesa muviri kana kuti kumbotengesa madhiragi uya, umwe achazopinda une nyaya yake kana kuti mune munhu anenge achingozoti andabatsira upi panguva iyoyo, then iwo unenge uchifollow wako. Asi vatouya kwandiri ava don't worry, ndogona kuti vaita hook up newe, then mobatsirikana inchazota follow up kwauriwo kuti ndione kuti uri kuitei handitika, ende maideas vari kupuwa and they're happy handitoona totangira ipapo. Alright. Okay, naita basi smell. Alright, thank you very much. Right. Guys, mazvinzwa ndonye guest yedu yekutanga, nyaya yedu yekutanga. Saka iko zvinoti titi ngatifoneika titange kuti pamazano mwana uyuka
tingatodhilera regai tichingounza second caller handitika achingotaura nyaya yake handiti mazviona then tounza third caller handimaona then kana imimi mozofona ndovhurira iwo kana wofona unenge uchingofona kuti aiwa ine hangu ndoda kubatsira first caller ine hangu ndoda kubatsira second caller ine hangu ndoda kubatsira third caller tichingodaro handitika I think ndo zvinenge zviripo regai ndibate second caller wacho tinzwe vedweka ndoda kuti mubanyanya kubatisisa nyaya iri kuuya ndoda kuti mubatisise zvikuru susva nyaya iri kuuya izvozviso apa deedzai vamwe musheye itai sheye mudeedze vamwe mubatisise nyaya idzi ndaita ndavaisa kuuya kwavo according nekusa iyi yanga yakati remei zviri nani iri kutevera yakarema zviri pakati yekupedzisira yakanyanya kuremesesa handiti inoremesesa saka ndavaisa nekugrupa kuti yakamira sei nyaya yacho right regai tibate ava vechi2 vauye tiunzwe kuti yavo yakamira sei. Hello. Kuva muri kuva kuita vachidinda zvaita sezvi. Hello. Hello. Ndandati komakata zvafamba sei. Aiwa, tinokugamuchirai kuchirongwa masikati anhasi Edith nchiti muri seiko sisi Edith? Maswera sisi Smele. Aiwa maswera hako. Thank you nekuita patience kuti ndakuudzai kuti aiwa nhasi tine mashow matatu anongobatana ka1 mungoramba muchingotevererawo muripo. Tine third ari kutisendera message third last guest wedu ramba uri macomments imomo patongopedzawo chiti iwewe tobva takubatawo futi obva wapinda tochingotauura handitika Edith waita kone kuya pachirongwa nenyaya kati nyaya yangu ndoda kuti itaurike padiary sapa handitika ndoda kutaura nyaya yangu chimbotiyadza kutudza Edith a little bit of background yako handitika iwo uri mwana wechizvarwa chemunyika medu handiti ndoma unogara here kana kuti wakazotama. Alright, inini chokwadi ndiri kuZimbabwe asi izvezvi ndinogara muSouth Africa. Alright, so chimbotiudza tinozviziva tiko zvinozvigara muSouth Africa nenyaya yekuti wakavharirwa nelockdown uri kuno hako handitika asi uri mwana wechikoro handitika mwana wechikoro uyu guys handitika nta form 4 akangouyawo kuno kwachiti ari kutanga kuti ari kushanya mhino zvinhu zvaangafambira kunoko ndokubva avharirwa kuno handitika right sezvinei avharirwa kuno da vabereki vapenyu here nhai Edith? Vabereki vapenyu sisimeli. Alright. So chakunza iwo kuti uzotirega nitsvake sisimeli ndimbobata sisimeli chii nyaya yako yasakuti senanguro rako zvizere takateerera edu. Chandiunza padiaries kuti ndizoda kubata sisimeli. Yes, ndiri mwana ari form 4 ndinogara nevabereki vangu kuZimbabwe. Ndiri wechi3 tiri 2 vasikana mumhuri yevana 4. Saka ndinodzidza pagirls high pachikoro chevasikana muHarare togara muHarare. Pane musikana wandakasanganawo naye tikashamwaridzana kubvira ndiri form 2 taizivana tatiri musame class form 1 form 2 form 3 form 4 izvezvi ndaa form 4 asi takatanga ushamwari form 2 but hatisiri that close zvekuti tingabva tanyanyotaura zvakadzama taingowirirana nekuda kwemasports atinoita kuchikoro. Ini ndandiri leader wake kuchikoro because I'm the leader with that department. Iye achinditeera ari muteedzeri wangu. Saka 4 months ago ndo patikazotanga kuwirirana zvekuva close zvekutoitirana tech. Tech yaive kuti aingondishedza achiti best zvekuchikoro. Dzimwe nguva achinditi wifi asi kuzova close kwandiri akazonyanyova too close zvekuti anga akutova kana jealousy ndikataura nemunhu otova too close zvekuti dzimwe nguva tichitotaura ndogona kutonge ndikutaura nemukomana wangu asi ndichitaura nemunhu wemusikana. Ini ndaandisingazive panguva iyoyo kuti shamwari yangu uyu mulesbian anodanana nevasikana. Ndaingoti ushamwari wekuti tiri kutamba sematambira ndaingoita. Okay, hold on, Edith. Guys, kune vari kuti the voice sounds older. Yes, the voice might sound older because tinenge chiprotecta mwana handika we are protecting this child mwana wacho aripo ipapa pasaidi papa handika so
because we cannot bring mwana pamhepo pano, I decided kuti sisi vacho vauye vamiririre mwana ushu. Handimaona as the vanoto it's now a drama. Vanomiririra munin'ina wavo sekuti ndivo munin'ina. Sezvo zvinhu zviri kuitika izvi zviri kuitika mumba mavo vasingazivi kuti voita sei. Handimaona mwana ari paside izvozvi, she's there, vanaye izvozvi. Handimaona but nyaya ndeyemwana wechikoro ivo vazouya vakamirira chi munin'ina wavo kuti vadi vakwanise kutaura, because chero zvikanzi zvazoenda ini mavhidhios angu anda kuYouTube guys. Handimaona hazvizo affect mwana ushu. Handiti maona hazvizo affect mwana ushu. Handitika saka tell us Edith akangana kubvunza makore ako. Saka right now dear Edith, iyeyu ndiye wamuri kunzwa, musatore kuti voice old or what. Wamuri kunzwa imi tell right to the story chete. Let's go with the story. Zvokuti azita old kana kuti kudimi chingoziva kuti nyaya ndeyavo. Sometimes we do things to protect vana vanenge vari involved munyaya dzakadai. Handiti waona. So Edith une makore mangani? Ini ndine 16 years. 16 years, all right. Saka tichiendera kumberi zvatanga kuti wifi zvikazodi paya. Zvatanga bye tiri kuwirirana, tiri kunzwanana, ingori best zvinongoitika kuchikoro sevana. Asi handina kuziva kuti mumwe wangu uyu ane maonero anondiita asiri maonero andinomuita inini. Saka zvakazoitika ndezvekuti one day tiri mubathroom mutoilet kuchikoro. Abva asikopera pandiri kwakutondikisa kunge munhu wemukomana ari kukisa musikana. Saka zvakatondivhundutsa kuti ko chii chiri kuitika. Ndabva ndachivhunza kuti ko chii, zvikanzi ini ndotokuda kubvira kudhara. Ndozviripo. Ndozviripo. Saka just to fast forward, takazoti gare 3 weeks later tabva tatotanga kurara tese. Semukadzi nemurume asi tese tiri vasikana. Saka ipapa manje unogona kutibvunzirawo pasaidi akusezvo aine kuti akavharirwa lockdown anewe ipapo pakurara kwese kwavaita muchikoro handiti kuchikoro kune madhomu kune chichi handitika ko vamwe vanenge varipi pazvaitika zvokurara vese izvi? Zvekurara tese izvi zvaisaitika tiri kuchikoro, zvaitika tiri kumba. Nekuda kwekuti shamwari yangu which is more intelligent than me. Muklasi andozikanwa nzi number 1 day yake. Kana achibuda ma-A's ese anogona kubuda ne-10, 11. Saka taenda kumba kwavo tiri 3 or 4 kunoita ma-studies. Taenda kumba kwavo kuma-studies ndokwaizoitika nyaya dzese idzi. Hatichaita zvatafambira zvema-studies. Taakusvika torara tese tosangana. Alright. Then endera yenyu mberi. Tosvika tese kwaikwaya tosangana. Zvakaitika kakawanda zvakutondinakidza zvatopinda mandiri kana neniwo kuchikoro kwekuya yatove wifi hatichasiyani. Tinotamba tiri 4 asi mumwe wangu nemumwe inini newandinorara nayo tinenge tiri close tiri 2, vamwe 2 havari close vari 2 nekuti vanorara vese vari 2. Saka zvakaro zvakaramba zvichingoitika. Then that's for fambaona namama taenda kumwe kwavanobatsirwa ndo pakataurwa nyaya iyi kuti muri kuzviziva here, asi haina unzi nemo ina handina chandakataura ndakaramba ndakanyarara. Muri kuziva here kuti mwana uyu ari kuzvipinza muzvinhu zvaasingazogona kubuda. Zvikanzwa nezvaunoziva here, ndikati hapana. Hapana here zvaukamboita, ndikati hapana. Ndakarambisisa ndobva madzibaba vevazongosiyanawo nazvo, asi vane minamato yangu akataura vakati ndizodai handina kumbosvika. Ndasvika kuchikoro shamwari wangu yakabva andibvunza akati ko mama enda kumapostori kunoitei. Apa paasi hamuna kumuudza kuti waenda kumapostori? Iye ndiye handina kumuudza. Alright. Handina kumuudza kuti ndaenda kumapostori. Akabva andibvunza kuti ko makaenda kumapostori kunoitei. Ndikati tinomboenda kumapostori zvikanzi kunyepa. Muchesarati makaenda kumapostori wakaudzwa zvakati nezvakati. Unozviziva here kuti pese paunenge uri ndiye ndichikuteerera ndichikuona. Ndobva ndatongozviignore. Saka chakazoitika ndechekuti takazoti maexams akuda kutanga taakuda kunovhara chikoro. Ndobva handiti kuda kubuda nemasubjects mangani. Ndikati ndinoda kubuda ne8 subjects. Inini personally handisi munhu ari very intelligent munyaya dzechikoro. Kwandinogona kwandikasimba kunyaya dzemasports. Saka akabva handiti maresults ako auri kubuda nawo haasi kundifadza nekuti iye ndewe ma-A. Munhu wese andozviziva pachikoro kuti ndewe ma-A pagirls high school patinodzidza. Ndobva handiti kana urikuda kupasa pane zvandakukurakidza
zvausingazive pamusoro pangu kana uda kupasa ndogona kukubatsira ndikati uchandibatsira sei maexams akanyorwa zveshuwa takanyora maexams edu ndaiti kana ndakarara ndinorota bepa rine maquestions aro nemaanswers aro ari iye shamwari yangu yaari kundidzidzisa kuti apa zvinofamba zvakadai apa zvinofamba zvakadai apa zvinofamba zvakadai tikanonyora mangwana ndichimuka tinonyora kutyoro ndaimuka zvechokwadi tononyora ndiona maquestions andaona kuhope ndiwayo nemaanswers andaona kuhope ndoandaiisa patazovhara zvikoro ndakabuda zvechokwadi ne11A's and 1B chokwadi zvisati zvamboitika right zvisati zvamboitika vabereki vakafara vakati paitika improvement yakanyanyisa inini ndiri mwana ari quiet ari reserved ndogara ndiri muspare room mangu vanenge vachiti ndiri kuverenga asi nguva yangu zhinji tinenge tichitaura pawhatsapp neshamwari yangu iyi handina nguva yekuverenga nguva yangu zhinji kana ndiri kutoti ndiri kuita zvandofarira ndiye ndichita masports ndo zvandinoda zvechikoro izvi vanhu vakatoshamisika kuti zvafamba sei asi apa pakabuda maresults ndobva atoratidza nditi wafarira here zvabuda ndikati ndafara zvikanzi kana wazvifarira tinogona kuramba ticha sei ndichikubatsira tichidaro ndikati asi unombozviita sei zvikanzi ndine nzira dzangu dzandokubatsira nadzo nekuti pese paunenge uri ndinenge ndiripo saka pese paiitika zvese izvi kuti tiri kuzorara tese ndichibatsirwa ndakabva kucheerleading kwatinoita ini ndine leader wake iye ndiye vice kola ngati I know sorry I know uri kurasika because iwewe you are representing somebody ngatirege details go because remember zita rechikoro watogara watotaura kudhara kunogona kuzonotracwa vari mudepartment rawataura iri ko vana vese vakazopinda pataiti saka ingoti department raunoleader I think musikana uyu ndiye vice wangu saka akatondiudza akati ndindakaita kuti uve head kana ndichitoda inini kuva head wako ndokwanisa kuva head wako ndakati hazvina kuipa saka pese apa tikazenge taakuwirirana tichifara but nenyaya dzakungotaurika kumba dzamadzibaba vaivaya ndanda kuita kakuitirwa strict kekuti ndakada kuita chinhu zvinobva zvanzi zvinhu zviye zvakataurwa ndikada kubuda handichakwanisa kubuda mabudiro andaiita handichakwanisa kuita zvinhu maitiro andaiita saka zvakadaro takazoti madhezi haazofarwa chikora tanetsana nashamwari yangu yauya tabva tarovana chatikanetsanirana nchekuti ndada kumuignora ndisade kutaura naye chiri kundipa kuti ndisade kutaura naye hakusi kuti handisi kuda kutaura naye asi kumba ndaakurambidzwa kuti siyana nemunhu wako siyana nemunhu wako siyana nemunhu wako nokuti haasi right tarovana paipai ndobva taendeswa kwatakaendeswa ndobva zvangonzi hatidi kuzviona futi nekuti if you do that again tichakudzingai pachikoro ndopa akabva atora bhegi rangu ranga rine mabooks nemauniforms abva aenda nazvo kumba kwavo ndabva ndatoenda kumba ndisina chinhu ndasvika kumba ndikasvika kumba ndikataura neyangu ndikati ndozvaitika pane munhu wani wandakaudza nezvazvo ndozvaitika handina kuuya nebhegi nekuda kwenyaya yakati zvikanzi handina kuipa rega tifonere vanhu vekumba kwavo upiwe zvinhu zvako takafona zvechokwadi vabereki vake havana kupindura saka ndazogara neyazondisvitsa pano mukati mezuva ranhasi ndazogara kutanga marimwe zuro nezuro nanhasi ndikufonerwa ndikureceiva matext ndikureceiva mawhatsapp messages nema-emails from vanhu vakasiyana siyana asi one of these people vari shamwari yangu yari kuti uri kufunga here kuti ungangobuda musociety medu just like that kuti unongondinyararira then zvotopera zvakadaro saka pekutanga ndakambotanga ndichipindura ndichibvunza kuti ndiani ndobva atondibudira pachena kuti ndini nhingi ndiri kutaura newe covenant yatikaita zuva riya ratatanga kurara tese ndichikubvisa virginity inini waikanganwa here but covenant haikwanisi kubrekwa naN1 saka chasara now akati stage 1 takaita stage 2 takaita stage 3 takaita chasara now stage 4 yekuti uchizvipira wega kuti you want to join this cult uda kujoina our group wega nemuromo wako saka we are giving you up to 24 August gore rino kuti udecide zvauri kuda tiri kuzviziva kuti mune kwamuri kufamba
uchizama kuda kubatsirwa, une vauri kutaura navo uchizama kuda kubatsirwa, asi covenant yandakaita newe cannot be broken. Alright. Pandataura nemwana pane pandataura nemwana pandakumbira kutaura nemuridzi wenyaya feya papa nemwana. Pane nyaya yeglazi yataura. Ndizi kuti mama akateerera here. Ichokwadi. Pane nyaya yeglazi yanditsanangurira. Can you please tell my viewers panyaya yeglazi papa kuti vanyatsonzwisisa? Panyaya yeglazi takatika panyaya yeglazi tanga takagara muklasi. Ndakabata ndine glazi rangu rekuonesa kumeso kadiki keraundi. Akakatora ndobva akanda pasi ndobva akatsemuka kutoita mapieces, so many pieces. Saka ini ndakatobhoekana kuti ko munhu anotora glazi rangu okanda pasi chirudzii. Ndobva atanga kunhonga mapieces ayatisa patepo. Achinditi nhonga pisi ubatanidze nepisi, iyo nhongo imwe pisi ubatanidza neimwe pisi. Ndichitaura zvandaitaura zvaakanditi nditaura, asi handinatsoziva kuti zvaainditi nditaure ndezvipi. Asi nyaya yeglazi akazoitaura muemail yanesoro kuti paya patikabatanidza glazi redu tine chataibatanidza pakati pedu. Saka iwewe kwandiri my wife hakuna chinonzi uchazoenda unobatsirwa nemumwe munhu wova wemumwe munhu nekuti kwandiri uri wangu. Saka ndiri kukupa nguva inobva kubva nhasi kusvika musi 24 August udecide zvauri kuda. Ukasabvuma zvatiri kuda upenyu hwako hauzombofanani. Is either uchafira mujeri nemhosva usina kuita nekuti tokwanisa kuzvikonzeresa, oro uchafa uri pfambi, kana kuti uchangova munhu anongoraramawo asina chaanoita. Muime wamama akataurwa kuti takatarisa star yako tikaona zvatikafarira pauri, saka you are the chosen one. Takasarudza iwewe ndiwe unofanira kuiona seprivilege nekuti pachikoro pane vana vakawanda asi we chose you. Saka ina handichaziva simberi. Koita nyaya yekuti pane nyaya yamainini vake nenyaya yababa vake. Andiudza ndakangana andiudza ndafunga kuti maybe wangasinoteerera ungaitaurapo. Pane nyaya yababa vake nekuti rimwe zuva iye mufamily mavo vana baba vakasiyana, vana 3 vana nababa vavo vakasiyana. One day akamboya kuchikoro akati baba vangu vandibhoha nezvavaita, vanoharasa mama havabate vana zvakanaka. Ndikabvunza kuti kochii, anonyatsoda kutsanangura, asi akazotsanangura nyaya yekuti vakada kuramba vachidaro ndichavapengeza. Zvichokwadi after some time takazoona tazonzwa kuti baba vake vari kurasa njere. Baba vacho is a renowned business owner. Okay, pane yandiudza ndisiti wanga kateerera here kuna takasi kwanga achiita. Pane yandiudza yerufu pandamubvunza kuti izvo hausure are kuti funeral iyi yakonzereswa neumwe wako, akati sechikoro tinoenda kunenge kwafiwa chichi uchi kurimemba kwadisismeli. Pane nyaya yamainini vake yakaitika yekuti mainini vanonzi iye matsananguriro akaindiitira ndeyekuti mainini mama vake vane manjuzu anga ari pavari ainzi ari very dangerous. Kwakubva abvisa manjuzu aya pana mama wake achinomaisa pana mainini vake, amaisa pana mainini vake akabva avataurira kuti by any chance amufanire kuzvibata pahuro, kungozvibata pahuro penyu apa tine mistake makadaro munofa. Mama mainini vaya vakabva vazvibata pahuro vakashaika zvichokwadi, asi kushaika kwavakaita vanhu vari kuti vakashaika nemusoro, vakafa nekurwadziwa nemusoro. Ndo zvakanobuda kuna dhokta kuti vaitemwa nemusoro kwenguva asi vasina kuziva kuti ndikutemwa nemusoro, kwakusvika pakufa. And yes, ichokwadi kuti rufu rwakatoitika, nhamo yakatoitika, vakavigwa vakafa. Okay, because I still remember ndamubvunza ndichiti kuti how sure are you wakaona here funeral, achiti taitambatisa panguva iyoyo we went there kuchitori nefuneral ndafunga pamuda unakunzwisa ipapo, right? Saka chakuchitsa panapa Edith, iwewe muzara nhasi nezvi zviri kuitika izvi maemails ndo kwandiri nenangu you told me kuti maemails awareceiva nhasi kuseni ndo waita kuti undifonere anditika but so iwewe hope yaungada kuti madiaries ose akatisa panapa akubatsire ingave ipi, because mwana uyu akatopinda muzvinhu izvi and as you are speaking right now kutaura kwemwana uya vanoona zvese
ende vari kuziva zvese pamwe izvozvi sofoni dzenyu matoziva ma-emails. Guys, not my emails, I have them in my possession. My emails atumirwa mwana ndatoti send them to me, forward them, akandiforwardira. I have them in my possession. That ndinotori nawo ma-emails right now. So ndatomboda kutora email address kuresponda back ndikati no, but let me not do it. So ndanchida evidence akakwana, ndinawo ma-emails, right? Saka mamuruda kubatsirwa sei? Inini rubatsiro rwandiri kuda sisimeli kana paine vanobatsira vemweya kana vemachechi kana vechiva tibatsirewo nokuti hatichaziva kuti mwana zvandakapindana nazvo izvi zvichaperera papi. Nekuti kana pari kuita mathreats ari kuitwa haasi ekuti toda kuuraya munhu kana kuti asi mathreats ari kuita ndeekunzi uri wangu. Saka hatizoziva kuti upenyu hwemwana uchavei, upenyu hwangu uchavei, nokuti ndakapindana nezvinhu zvimukusaziva. mathreats ndamaona zvishuwa vamwe achinzi kwai ichi you can either pane pachinyorwa chirungu cheku school kauko kwai you are going to suffer the rest of your life here kana kuti chimwe yakanzi kwai uchaita uhure upenyu hwako hwese kana kuti uchangofa uchingori munhu anenge achingopenga njere. Ma-emails ndamaona zvangu ini, I saw the emails but arimo ndinawo ini ma-emails anyway. So tongoti mwana uyu Edith achiuya pano guys ari kutsvaga rubatsiro revanhu vanokwanisa kuti vabatsire ari kuakabereka kumashure kwake uko mwana, kana varipo vezvechechi vanoziva kuti vangabatsirika sei, because so far handiti vanga vachimbofamba vachienda kumaprofita uko kumuprofita. Muprofita wamakapesera kuenda akati chii? Akati nyaya iyi inoda kugadzirwa nokuti mwana akapindana nezvinhu zvaasingazive kuti ari kupindana mune zvii, asi zvinhu zvaakapindana nazvo zvakakura. Saka pane zvaanga akanzi aite, pane zvandakanzi ndiite kuti nyaya igadzirwa. Saka ndinokwanisa kuzviita nokuti chandienda nzigadzirisa zvakati, kana ndada kuzviita ndongonzwa kupera simba kushayanya nazvo. Asi sinawo pandakuona kuti zvinhu zvandakapindana nazvo kuti handichakwanise kubuda kana pasina help, ndosaka ndada kuva open kuvanhu kuti ndibatsirewo ndoita sei nenyaya yezvinhu zvandakapindana nazvo. Right. Saka guys I know kuti madiaries tine vanhu vese panapa, tine vanhu vechechi antika vanonamata. Okay, ndatotumirwa, pane nhamba yatumirwa iyi, pane nhamba yatopinda so far iyo yeso kuwhatsapp yangu yabva yaflika padenga apo handitika amene apostle vatondibata so far vatokonfirma imessage. I can't open the message because ndo live yafoni handiri kuchanisa kuita live. Vatokonfirma zvekutaurwa nagikiri na Edith ushu apa kuti mwana uyu akapinda muzvinhu vakabva vandibate iye Edith uyu hanzi andibate izvozvi SAP mva vaisa nhamba yavo padenga apa iri kuflika pamusoro apo animaona. So one tina profit, but guys it will be good kana tikangowanawo vanhu vakati one day vanokwanisa kuti vabatsire kuita kuti zvakaramba ukuvodai, because hatisi kuziva the force as there is nothing big for okay ndi ava vasenda number. All right, hatisi kuziva the force behind zviri kuitika kuti kana kuti the behind this satanism kuti yakakura zvakaita sei handiti maoda. So I think right now ava vatouya kuzotsvaga rubatsiro pano because vanomboonawo pachiuyawo vana sekuru, vana mbuya vechechi handitika, vana maibhanda vechechi vese, vanhu vese vachinamata pano handitika, vamwe vachiita zvechivanhu. Saka vari kungoti takungotsvaga rubatsiro kuti tikwanise kubvisa mwana mazviri according to my emails. Kana vaizonditendera kuti ndiposte ma-emails ndaigona kuzopostera because ndinawo ma-emails, I have them, not knowing kuti azvizoti affectiwe kana kuti kudi, but indatombonamata guys, ndatombonamata zvakasimba pavandifonera kuti this is not my war, this inini ndangoudzwawo this is not my war, ende kutiwo mwana angoprotectwa handimaona. So kana varipo guys vanogona kubatsira antika, vanogona kubatsira kuti mwana abude muzvinhu zvaakaipinda izvi zvachose, upenyu hwake hungodzokera kuita normal, please ndibatei. Kana varipo vanogona kundibatsira handitika, kubatsira mwana uyu kuti abude muzvinhu izvi zvaakapinda handitika, mukuziva oro mukusaziva handimaona, please tibatsireiwo
anditi maona kuti mwana abude ndo rubatsiro rwavari kungoda chete, hakuna chimwe rubatsiro rwavari kutsvaga, ndo rubatsiro rwavari kudi ravada kungoziva. Ungave uri wechechi uchiziva kuti uri powerful, you are that powerful, please tibatewo. Ungave uri wechivanhu chaiye uchiziva kuti you are that powerful, andika tibatewo. Chatisiri kuda zvinhu zvefake zvokuti mumwe wedu panapa mwana uyu ozounzwa ikoko makunotora mari dzavanhu vosodzoka vachiti takaenda kweka tikabhadhariswa mazimari hazvina kutishandira. Ndozvatisiri kuda izvozvo because tichazokuexposa, handitika tichazokuexposa futi panapa zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Saka kana uri munhu anogona kubatsira, please ndibatewo kuinbox kwangu, antika ndibatewo kana kuwhatsapp number yangu chaiko chaiko uya then ndokuita link nevanhu ava, antika kuti mukwanise kuti muone kuti mobatsirana sei, antimaona muona kuti mobatsirana sei. Apa guys kachechi, vanhu vechechi vanotodiwa, vanhu vechivanhu ivo vari kutsvaka. Ndavabvunza kuti murikuda vanhu vechechi kana kuti vari kungoda vanhu vanobatsira vese kuitira kuti vangouya maoptions avo, ivo vachanouya maoptions avo semhuri kuti voenda kuchechi here kana kuti kuchivanhu here kana kuti voita zvose kana zvichinge zvaramba kushanda, andimaona. Saka ndo nyaya yatinayo pano musi varanhasi, andimaona. So guys, inbox yangu it's open, andika ende imi vacho chazovhura malaini kuti mupewo vanenge vari mumacomments zvakare vachiteererawo vari mumaningikiri mumacomments vachinzwawo maadvices achiuya manumbers. Kune ari kutoya zvavo kuinbox, andiri kuona ari kutoya kuwhatsapp kwangu uko, andiona vakawanda vari kutoti uyei, asi rambai muchingouya, andika uyai tingoona kuti takuconnectai, then kana muchizokwanisa kupawo mazano even ekutaura moramba muripo patitle guest yekupedzisira, then tozovhura malines for you guys. So Edith, thank you very much nekuunza panapa. Unditaurirewo kaka mwana kangu kari pasaidi pako apa kuti anzi nasisimeli, thank you very much for opening up. Asi ngaasavanza kana pane zvimwe zvaari kusiya mwana patataura naye ngagara iye zvino yangu yekuti akwanise kuwana help ngachibuda pachena, asacharamba achivanza zvimwe zvinhu because vana vane tendency yekuvanza. Ichokwadi maita basa sisimeli. All right, thank you very much. Most of the time muri macomments and because ndichazovhurira vanhu kuti tinzwe kuti vanhu vanenge vachitaura sei. Tinotenda. All right, thank you. Right guys, iyo nyaya iyo mainzwa anditika right takuinda pane yekupedzisira. Regai ndigare nawo, regai nimbosekerera first sati pane yekupedzisira. Takupinda munyaya yekudi okay, vanhu vese kusana message ndichaatenda kuma message enyu. Regai timbopinda munyaya yekudi imi guys, regai tipinde makadi let call this. All right. Okay, all right, thank you very much. Ese vari kuuya nemanhamba madzibaba madzisekuru madziprofeti right, ndichazotaura navo ndichavapa zvese panguva ino. Rega timbopinda pana kola wedu wekupedzisira, handitika iyi nyaya iyi guys yakaoma iri kuda kuyapai right. Iyi nyaya iyi yai ina handisirini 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 kundaita sezva handisiriwo vari pane mwe line. All right, miraitwa pemukana handisirini hitha but pane chanamboreva nemai nambo, pane chandareva nemai indataura kuti nyaya idzi ndadziunza according to makwiriro adzo, handiti according to magrade adzo kwandiri inini handimaona. All right, regai vapedza havo, regai vapedza vanenge vari pafoni asi handisirini guys panyaya iyi handisirini. Guys vanhu vanongouya kuinbox kwangu regai ndisilaisa disclaimer ino vanhu vanongouya handitika ini kana munhu atonga nenyaya yake tongodiwo toti ngaingoseyiwa toiseya handisirini. Saka ndoti iri very sensitive, ichabatabata vanhu vakati wandei, handimaona ichabatabata vanhu vakati wandei, asi please stay tuned, handika handisiriniwo. Akuchibata yakauka foni nai madam.
ndivasendere message kungavadaire kafoni mirai ndivasendere message apa vavambofanira kuita zvimwe saka regai titirai kufona zvakare munhu zvacho. No, vanga vasenda message hanzi ndakungofanira hangu something panapa sezvo muchimboita dzimwe 2 more calls ndakufanira something saka ndofunga kuda foni yava vasi kuiwa here nokuti vati vakumboita something housework or something handizivi ende iyo foni yangu ida kuti ichisiwa battery because ava pachabvira ava vachingodaira pari kubvira panapa naiwe ndivigirawo extension nengi inonzi chi nechi twin plug because apa pachabvira apa kune vachidaira kanai sikola futi kukola shuwa mune juice yenyu shuwa mune juice yakadaro shuwa barika kubata phone kola chiko nemi akanditi zvekuti send futi message vane 5 minutes vabva panhingikira pa WhatsApp apa 5 minutes vabva pa phone apa nai ngongo yekutaro yekuzvipere kona yei kai asi kola dina ndine direct dina ndine airtime ndawafonera direct chaiko kuti tadzoka ivo vanenge vavane 5 minutes kola ngasadaro shuwa aiwa mira ndione dzikatsvaga kuti kwereta airtime here mufoni ndiwafonere hanzi ndipei namba ndivafonere mirai nditrai kuvafonera kola direct munenge mune ka10 rand let's hope kanofona kunze kudiaspora because kola havangangoindi nejuice izvo yaogamayopandinyatsohwiririra ndanga takaganirira nai ndipewo extension nai vetoni ndaseva kuti kundiigarasha let's hope inopinda kuuk ndipeoka extension netwin plug vedwe kuitira bhatri zvakufamba seizve ndiri kutokufonera direct hamuna airtime imumo avawava kola shuwa chizve uye ndipewo extension netwin plug asi vakaisa foni pasilent inopinda isa panenge apa unza kunondifanira kuchaja nekuti pane munhu atakamirira panapa
pane watakamirira panapa no sure haingangoperika vasati vauya ngaina nditora ngatora wena hey ewa ina ndingakupi nyaya ndisingazivi kaizi handingakupi nyaya ndisingazivi nyaya muna muchibwa nemuridzi wayo ina handiti zvemahaiti agaisi tingasatavamirira gaisi tingasatavamirira gaiti pana chajafoni yangu tovamirira kana ndimiwo tingasatavamirira gaisi kutomanyirepi gainda kuda chajafoni papapa iri palive dhatara yangu rikurega kupera chete kola rgei kudaro ushokola matsadishwa kola matsadishwa kwadi musadaro isakatomira neni mana vatutizaipafoni utinyazogadzira yaiwa uchabati foni yenyu ai ndingasvata vamirira ini tiwere chajai alright ngatichaiso tichimirira hedu kola nditi sezvo maybe kuda pane kuda pamwe wabuda wakasiya foni hanimaona kuda wabuda wakasiya foni regai kana kuti regai mirai ndione unzai namba ndivafonere direct ndikuzama kuvatsvaka nenzira dzose guys but pawhatsapp vaguma kupindapo vaguma kupinda pana 4:20 dzekuno that means vave ne10 minutes vabva panapa asi indadoisa foni yangu pachaja tongovamirira zvatinofanira kuita manje gaisika isire gaiti fana kuvhura malaini edu pamwe kuda vasiya foni vakamanya kana kushop kana kuti vari mutoilet animaona ya animaona saka tofanira kuvhura tofanira kuvhura malaini handichika gaisi panyaya yenhingikiri ehe ava vabva vafonawo ndevamwe wavasi vaya kola hello kola munogondiugira chitaura seko dzimai foni imwe iyo yadzimwa maswera seiko kola maswera seiko taswera saka muri kuningirira imi muri kueda kupa ani advice apa pawo first kola second kola because takamirira kola wechitatu ndikufona ndichida kupa advice kuna kola wekutanga alright angachitanga nyaya yake yatanzwa iya maria inini advice yandingatongopo kola ndeyekuti adi kumbodzokera kumba kuzimbabwe anti she's from zimbabwe dai ambodzokera kumba kuna mai vake nababa vake ambonoreurura kune maparents ake ambonogezwa ambononamatirwa ambonotsvagirwa help kuitira kana akamboinvolvwa panyaya yemarituals yaambotaura so zvekuti ambogara munomu nekutsvagana nemabasa I don't think it's wise so dai amboenda hake for some time ambonyatsotora leave and start afresh because akada kutanga izvozvi lockdown ikapera there's a possibility yekuti achadzokera futi to being a drug monk so I think it's only fair akamboenda kuna mai vake ombonoclean ombononamatirwa ozodzoka afresh ane fresh mindset nyangwe kumba zvakaoma sei vangatongodya havo nesadza nesalt but iye mweya yake ambocleanwa and start afresh no 2 cents down. All right. No. Thank you very much Kola maita basa. Arimo ma comments omuntu kumona ngo ma comments. Thank you very much. Ndofunga acha consider sezvo zvirgaiti mbonzwa ovamo. Okay, thank you. Thank you. Okay. Amene wangu achifona wati ya drop ani. All right. Kola hello. Hello, maskora says. Sasora masora say imbodi ningirirai. Oh, imbodzima intoni ndiwo here munhu wangu apa aiwa basi alright wadzira volume yenyu alright
Smell ndinachida kutaurawo wangu about first caller. Inini I think takangoti enzane na first caller. Tanzwa munhu abva kufona ati munhu ngaambodzokera kumba ambonokezwa aiti sei. Taura chokwadi Smell upenyu hwakaoma. Okay. Manzwa ukachinge uchingowana mukana ukungoyambuka kuenda kwawaenda unoita zvaunoita. Tisade kunyepera madhimoni sometimes kana kunyepera mweya wetsvina kana kuti sister yangu akaita zvinhu izvi akatarisa ukaona munhu achitokudza kuti enda kwauna nhingi ano chaati uite uite ichocho uripo hongu inhamo zvayo tinozvinzwisisa but haisisiri mweya yake yekuti agezwe chaangangoita apa indafarira kuti akawana basa ndijesu akazarurirwa zvakare sisimeli kuna vanhu vakasangana nezvinhu zvinorwadza akatowana 3000 imari inokwana izvinhu zvengofona wotaurira vabereki kutaura chokwadi dai pakadai nepakadaika mamundiregerera ndiwanawo kusumuka handiti asatobve pabasa apa because ane life wake yajaira kugara ndofunga ndosaka ari kuona 3000 sekunge isiri mari chiwasisimeli pa3000 anokwanisa kutenga kana grocery re1000 ukatogara upenyu uchitoramba uchienderera mberi saka to my sister zvanga I just want to say wakadzidza ndofunga tese tiri pachirongwa chenyuka munhu wese mulockdown muno ane chidzidzo chake and uyu ngaagamuchire kuti ichi chidzidzo changu ndechakadai chakadai akakwanisa kuandastenda kuti inzira yaari kufamba nayo haisiriyo ndokutora imwe nzira yakanaka ende ndo nzira yaave nayo iyoyo you move on woshinga wosimba woenderera mberi neupenyu kushanda mbazviroti hausi upenyu unotoenderera mberi neupenyu and akatosiya and ngaenderere mberi nekusiya takamirira hedu third caller maita basa sisman. All right, thank you very much. But you are also 26, aren't you? Yes, I'm also 26. Zvekutoti munoziva kuti inini kuti nditotaurawo yangu story ka she's very privileged sismeli you have parents. Awa tipa hako yako story tichimirira hedu kola wedu watakamirira. Yeah, some other times sismeli. All right. Aiwa hapana kushata. Thank you very much Kola. All right, all right, sharp. Kola, hello. Hello, Sismeli. Hello, Kola, Ndep. Sorry, sir. Tiri right kanjani? Tiri right. Kola number 1, I think pari kuda proper investigation. Pari kuda chi? Proper investigation. Proper investigation? Yes, because my story angari kutaura, they are two different stories. Say manasa kumuterera. But in the name of Terera and that is also just to that thing. I put a proper investigation. Papi Pacho. I mean, my client or there is something going on with the caller number 1. So what investigation? You mean to say, Kuti, but if I could have my investigations, as I said earlier on, ukadzokera pa page panapa pane nyaya yake ndakaikanda I think about 3 days back iri haidi it was sort of a confession achitivediwe ndibatsire iwo saka angasati abuda pachena kuti aita mabasa angoti mabasa anda ndichibata akaipa saka tingati my clients ari kutsvaga apa kutanga papost yake kutanga angave api matotsinga nanouya achitaura zvaanotaura ari kuda proper investigation just investigate kana kuti takamira sei okay saka imimi ndimi mucha investigator munogona kuzoinvestigator here imi kana muda kubatsira investigate yourself kana muda kubatsira and to those people who want to help investigate yourself. But Kola, from what I've heard, Manangu, from what I've heard from Kola, ati ndikuda mazana. Tamubvunza, what help do you want? If people can, ndine ideas anti now, ndine kamarika ndakaseva. If people can give me my business ideas, then no way akuti ne Maria ndina yende shibi zvinoita. Ndo zvandanzwa iyi. But somehow your story was tricky because angari kutaura manyepo. Goes on is the story kutaura manyepo. Pane munhu angaita manyepo ekutaura nyaya yekuti ndaidla madrugs ndichipfekedzwa madrugs asuku ndichiitwa oral sex achiwanei pazviri. Ngatitaure nechokwadi. Taura kuti ndakamborenta maapati ndakazosaroti kwanzi
ndiri kuita sei. If I'm not mistaken, I think comment section can really tell. Ambotaro mna ndiri kurenta apartment izvo zvakadhiye hotel. Anditi pa-apartment yataura ma-rented apartments here Kola before aenda kakuningikiri. Saka hachina pekusvikira ka because hanobhadhara rent akavharirwa ne-lockdown ari kwaari kakola. Asa mamusina kuteerera. No, but on my own view, inini ndakateererawo it needs proper investigation. Alright, tichazoisa kwamuri imi monyatso kuminvestigate mugozotipa maanswer kuti maonei. Maita basa. Hanzi pari kudiwa proper investigation nakola. Saka zvatichaita ndezvoti Kola vari kufona ava tichati vainvestigate tinyatsonzwa kuti vawanei pazviri pamwe kuda maybe she's seeing something that we are not seeing panapa. Kola hello. Kola hello. Hello mama. Hello Sismeli Makati. Oh sorry ndandaona picture yemukadzi wenyu ndikati kuda ndi mama. Ndandaona picture yemudzimai wenyu makadi kwanzvadzi. Anzvadzi makadi? Muri kundinzwa here? Tiri kukunzwa yanzvadzi. Ndizvaiti makasi. Tiripo. Okay, ndinotaura kuti festival wamanga muchiti Maria. Sisi Maria vo nyaya yawangu achitaura is not a new story ka. Inyaya yanga ichiitika it has been happening for a long time. Mazimbabweans mazhinji akaurayiwa kunana ma-Asian countries uko vachiendesa vachipfekedzwa madrugs nema-Nigerians vachisonererwa muzvidya umo vachinzwi a lot of things. Even ana makosi vaya munovaziva kuzimbabwe vaya vakambopindawo maskandal akaita seiwaya. Saka this sister of ours akaita zvechihure by choice nekuti haana mamorals. Kola sorry henyu ndakumbokudropa ivauya vedu vatatamirira mozodzoka handitika vauya alright sharp gaidi chikumbodropa Kola vauya mamusi chimbomirai kufona nhai imbomirai kufona vauya vakufona apa. Ko zvadandabvirira kufona ndikati ko ndichavona ko munhu waindepi ko munhu wasiyafoni ko munhu watizafoni ko zvafamba sei ko chii chiri kuitika. Hello Kola ndafara zvisingaiti. Makadiko Sismeli. Ndiri raiti muri seiko Kola? Aiwa tiri vapenyu zvedu. Izvo zvinandinogwadziwa mwoyo ndikati ko zvinomofamba muchisiyafoni yenyu ko maindepiko zvinotangochimira ipo patikati ko zvinokola vaindepiko nhai kuti tinyatsohwa kuti mama indepiko imi. Ndangoti simukei tichimbopinda kaimo mudzimba hurumu tichitiregai timbo. Ndambozvitaura ndikati vanenge vaenda mutoileti Kola ndambozvitaura ndikati Kola anenge vapinda mutoileti because kamufonero kandaita musingabati foni so ndikati Kola vanenge vahwa mudumbu. Makadiko Kola? Tiripo hedu makadiwo Sismeli. Aiwa tiripo Kola right takakumirira imimi kuti tigozonyatsokuwana kuti titange kuti tozovhurira vanhu malines edu right. Kola imi mungatipawo a little bit of your background here though pandaposta picture yenyu pane apashayikwa notokuziva handiti kune auya makadzidza kwanzi kwai Vainona makadzidza kuVainona. Avashayikwi ndakadzidza kuVainona. Okay. Nekushingirai kuMbare. Okay, pane munhu auya akati makadzidza kuVainona chakangonipawo zvaandipawo amene zvaangachitaurawo achindizama kundionesawo akati ava mapostawo ndikati ina hana chandoziva vachauya vachitaura nyaya yavo voga vakazvimiririra ina ndangu chandodiwo chandoziva indangoposta because vakati picture regai ndikupe yangu munyatsokukanda handitika tingotipawo a little bit of background yenyu timbonyatsokuziva kuti zvakamira sei. Aiwa pakanaka. Inini zita rangu ndonzi Jane. Handozita randaudzwa chairo iroro exactly. Ndandoudzwa kuti munonzi Jane nesenemu yacho makatombotamba muri chikwata che6 so vanhu. Ndizvo handiti paine mwana waminister here kana mwana wehamene vepolitics Zimbabwe uko pachikwata chenyu apa. Ndimendi here.
handizivi kuti ndiani wandiudza vanogoya nemaaccounts avo here vanonge vari maghosti vachitiwo zvevari kutaurawo asi ndapuwa hangu nyaya yacho ndinenge ndamboitipiwei ya ndizvozvo chaizvo regai nditange ndandakaronga hangu ndakagadzirira zvandandakagadzirira saka ndichangoenda into it. Let's hope ndandakawanzoisa hangu chirungu. Let's hope vamwe tese tinonzwa chirungu. Aiwa hapana chakaipa chirungu vanenge vanozikana tisingachinzwi tichingobatsirana namakomenzi imomo kuti kwai kudii tichingobatsirana. My name is Jane. I'm an apostle. I also operate in the ministry of those people you call watchwomen or watchmen. Okay, ma-overseer. Anonzi munomati ma-overseer nditi? Anonzi asiyana nema-overseer manje. Anonzi ma-seers. Ma-seers. Ma-watchmen, kana kuti watchwomen, kana kuti ma-witnesses, because vanhu vano-witnessa. All right. Saka imi basa ravo vanhu makati imi munowitnessa mune history yamachechi ose muri kuda kuzotaura nezvemachechizi ose muchiwafumura muchitaura nezvavo zvise zvinenge zvirimo saka imimi munenge muchioneswa nemweya chii chinenge chichaisa kuitika zvirimo paprogram kuronga kwandandakaita zvese izvozvo zvinenge zvichibuda but kunenge kusiri ameno kufumura or something. I don't know the best way to use, but revelation nekufumura, is it the same? Kuoneswa revelation kuoneswa ka revelation kuzarura futi handiti saka imimi munozarura mesa avanhu muchitaurira vanhu vari mumachechi akasiyana-siyana chechi yakati iwe mune nyoka dzenyu iwe chechi yakati imi muri kunamata chidhori chenyu imi muri kuuraya vanhu iyi ndeyechokwadi andika asi muchiita revelation but regai ndipresent sekuronga kwandandakaita because handisi kuda kuti ndizotaura mawedzi ekuti pamwe hasiri wandatumwa nawo or something because nyaya yekuwitnessa inoda kuti uwe a faithful witness. Ndiri kutarisa zvikuru kuna Revelation chapter 1 and chapter 2 vane maBibles avo vanogona ngovhura Revelation chapter 1 kana chapter 2 ndo machapters andiri kudhila nawo nechapter 3 zvandiri kutaura icontent iri aligned to those chapters. My ministry is called Heavenly Springs Ministries. Okay. It is an online ministry for now because that's what I've been told so far, to do it online. All right. Yes. Though we are in the process of having a prayer center in Zimbabwe, in Inyanga, very soon it will be functioning. Yes, just like a rest haven. Yes. My ministry has been a long time coming. I have known for almost 20 years now that God wants me to work for Him. One thing I need to say is that the way I'm sent as a ministry is very unique. All right. Guys, hold on, caller, hold on, Sisi Jane. By the way, comment section, imbomirayi mutim, imbomirayi tikuda kunzwa history, imbomirayi kumamanyisa, tuchashika pachashika paruda kusvika. Mirai kumanyisa Sisi Jane. Handitika, mirai kumanyisa Sisi Jane. Vachashika manzwa wachitaura kuti ministry yavo iri unique. Handika, it's a unique ministry. Hani maona. Saka imbomirai kuvamanyisa ndozati muri kuda kunyatsa kunzwisisa, muchanyatsa kunzwisisa. Regai vafambe step by step kusvikira vakusvika pavaroda kusvika. Famba henyu nebhora Sisi Jane. It's a very unique ministry. This I was told years ago that it will be a unique
I don't remember exact years, but it's some years ago that I was told it will be unique. Yes. I'll give you an example. Okay. I was baptized in the Anglican Church and I was raised and brought up in the Anglican Church. Katikazima Takaita, and I also went to the United Methodist Church. Ndarorwa, ndakapinda mu United Methodist Church, and then from United Methodist Church, because when God is sending you, he gives you pointers that okay, you are going to have a unique ministry, but he doesn't tell you all the time what to do. Sometimes he brings challenges, and those challenges will take you to your lane. There were challenges that took me from the United Methodist Church towards churches which are more spiritual. More spiritual in terms of accepting the gifts of the Holy Spirit to function as they are supposed to function. Because more Anglican mandaka kurira ne Methodist, my gifts of the Holy Spirit mamwe ato haapumilwe kushanda as they are supposed to be. But because God was building me towards my own lane or my own story, there were challenges that came my way. Akandiita kuti ndizoenda kuma Pentecostal churches. Ndakaenda ku Family of God. Ndikaenda ku AFM. But ministry yandakazonyanya kugara for long was Christ Embassy in the UK. Okay, ndakagara for almost 15 years ku Christ Embassy. But along the way, God had told me that I'll be involved with witnessing, seeing things. Okay. And deliverance. But then Christ Embassy also inazwana deliverance. As I said, God does not tell you, but vanongounza zvinhu zvekuti zvinozokuendesa paline yako chaiyo. Okay, so ndaku Christ Embassy ndakazobuda mu Christ Embassy ndokuenda kuna Pastor Chris now as a pastor on my own. Ndakuenda panodaidzwa mapastors. And I also now, because of challenges along the way and also, other revelations, I started visiting different ministers and men of God. And because God had already now started showing me so when God would say that, I would then visit that one. For prayers. And it would go on very well. Pavanokubata unodona. Even uruku mabatwa as pastors munodona kuma Pentecostals. Ndaingodona ndisingakuvari. But chanda Mwari vakazosvika pastage yekuti vandiudze kuti your ministry is unique and it is starting now. So from now on, you are not going to have impartation again from other men. Because it is unique. I'm now going to take you that unique course where you don't need a portion of another man of God's impartation. Yes. So, what I was going to say, the other thing is that you said there is someone who said they know me from Vinona High School. That person knows me as Jane, the one that is 100% human.
Yes. If every person, they are 100% human and 100% spirit. Yes. So that person knows me as 100% human, Jane. But now, with my ministry now, as unique as it was supposed to be, after God had told me no more to go to other, my human side kept on telling me, you can go again, you can go again and meet other men of God and so forth and so forth. So one time I was so tempted to go again after God had told me that I'm not supposed to go again. So I came to South Africa where you are, to a man of God. I was so happy because other pastors go there as well from different churches. So I went and we'll be just sitting in the church like everybody else. And there would now come a time when the pastor would say, I'm now going to pick people that God wants to use. In the Pentecostal churches, pastor. In the Pentecostal churches, they will know that you are a pastor, so they will pick you out. They will know you are a prophet, they pick you out. So this man of God, came a time when he was picking pastors, apostles. He was handpicking them, and I was handpicked as well. So we stood in a line. Wakatanga kutibata msoro. Anta apandanda na Mwari usachaenda because I just out to bate my lines because your unique line is now started. Sakandanda kungoyendao as a human mind, following my human mind. Pataka batwa na pastor when my 10 came, ndakadona musoro wangu ukaita se uchatsemuka. Or in other instances, I would fall and I would be comfortable, I would stand up. But this time, it was so uncomfortable, it was painful, it was hateful. Ndakadona kuita musoro wangu se uchatsemuka. Ndobva ndazongosimuka. But I couldn't tell anyone, I think musoro wangu wakuara or something. Nova session yeku South Africa, it was just a weekend thing. Yapera. But then pandakadzoka kuroom kwangu, I knew it was a warning from God kuti ndakakuti you are not going now to receive any other impartation because you are now taking your unique course. Andi murunzwisisa. Yes. Saka zakandipa kuti ndiziye kuti I'm not allowed. It was not only a warning, but because I know besides being not spiritually allowed, I know now that it can even cause physical harm. Yes. So this is how unique I am. All right. Right. Let's go back kunyaya ningirikiri yenyu yamamchitaura yamakataura kuti mimi muchauya muchitaura nenyaya dzemachechi kuti chechi yakadai yakamira so chechi yakadai so ndofunga vanhu vose vari panapa kati titoriwo nemakwirizi machechi atiri kupinda aya atiri kuenda akasiyana siyana toda kutohwawo nemweya wenyu iyo spiritual unique ministry yenyu iyi andika ngaichimbotivhenekera imbodziwa kuti chechi dzedu dzatiri kupinda idzi chii chiri kuitika tiri kunamata kuna Mwari chaichai here kune chii chiri kuitika imi sekuzariko kwamakaita nokuti muri unique imi timbonyatsonzwisisa ipapo kuti zviri kufamba sei ndofunga vanhu vese ndopa vakamirira ipapo vari kuti tatomirira tichinyatsoziva kuti machechi matiri umu makamira sei mukabata henyu 1 muchiinda zvinoita ndichangoti batei in general then ndozopinda nemaspecifics so far nemachechi andapiwa so far. All right. But Mwari very willing to talk about churches even if the churches invite me.
God is willing for us as a ministry to witness in that church and then tell them what we witnessed when they invite us. For example, pane church yekunoku United Kingdom, it's not a church, it's like a fellowship group. Okay. Involve church yakaita semuchakata, yo involve church dzimwe dzandakanzwa ndedzekupi vanongozodedza vanenge vari fellowship group. Saka vanomita somewhere ku north of England. They were supposed to meet again in April, but I don't know if they did because lockdown yanga yatanga. Vakati invite kunana February. Ndakutokumbira kuda kuya kuzoona. So ndakaenda kuchechi uku. Ndokubva before we went to the church, we had a lot of attacks from some of the spirits that I know my spirits I know won't tell that fellowship. Saka we had a lot of attacks ndo vatazokukwanisa kuenda fellowship kuya. But major attack ya times na Mwari tifane inofana kana tapiwa mkana taizongo ti vanhu vanamate against that spirit. But atina kuzopiwa mkana. Nekuti yange iri first time yedu ndofunga vanga vachida kuzotiziyawo nekufamba kwenguva. But kuchechi ikoko ine several leaders kuzwa kwandakaitwa naJehovha ine ma-leaders ariko from across ma-churches ari involved ikoko. Amugoni kuti mungotaura here zita rechechi kuita kuti honai zvinoitika kaSisi Jane. Vana vakawanda vari kuUK uku vari nenyaya yekuda kungotsvaka Mwari handiti nekunamata Mwari vanongonopinda muzvinhu vasiri kuziva kuti zvinhu izvi zvakamira sei zviri mukati. Handiti havana maziso emweya, havasi unique, handimaona. Saka vanopinda muzvinhu izvi vasingazivi. Zvino maybe zvichanditorera makore kuti ndive unique ndizonyatsokwanisa kuona kuti munoma muna kumira mushe mukati nezita handimaona kuti chechi yakati iya chaiko iya muya Mwari vakatiza muna Mwari muya mune zvakati vana vanobatsirikana. Fellowship yema different churches. But pama leaders avo fellowship iyoyo. One of the leaders anoshanda ku side rail comes from the devil. Okay. Msatanist. Ane mission yake. Yanopiwa yekuti anenge yekutwista minamato inenge yaitwa iko. Plus salida munhu futi anozomira pamberi pevanhu achinamatira vanhu achiimpatawo ma-evil prayers ake as if ari kunamata chaizvo. So that fellowship group really need to pray against the prayers of that one woman leader. It's a women's group. Arina zita here iro fellowship group iri. Mira ndichanya sotarisa kuti zita racho rainzi kudii. Ndichanya sotarisa kuti zita racho rainzi kudii. But vari panapa vanopinda Methodist vaimboripinda iroro United vanopinda Methodist yeWisiri vaimboripinda iroro vakabuda. United Methodist vaimboripinda fellowship iroro vakabuda. It's not a bad fellowship group as a whole, but one of the leaders ane ministry yake yakapiwa kubva ku satanic kingdom kuya kuzotwista whatever prayers saka fellowship group iri riri kutauni ipi? Riri ku Leeds here, riri ku Slough here, riri ku from all over. Vanotoungana from all over the UK vanotosangana
asiri mapostori. Haasi mapostori. Haasi mapostori ba. Haasi mapostori. One of the churches yandichiri kuremember inoenda ikoko muchakata. But I'm not saying muchakata yakashata. I'm saying kuti one of the women leaders ye fellowship iyoyo, they need to pray against my prayers ake, and they also need to vanofanira kushanda neHoly Spirit. They should allow the Holy Spirit to talk in their fellowship. If they allow the Holy Spirit to talk in their fellowship, all these things azizowana mukana wakakura. Anti muri kunzwisisa? Because inini hangu pandandiripo paingoparidzwa chete shoko handina kuzonzwa pakambonzi any word of God, any word from God or something. Handina kuzonzwa pakadaro. Kana kuti kana pana anonzwa, I don't know. You know, different churches do it differently. But what I'm going to say now, I've got churches that I'm going to mention. But to mention these churches, I need to be us in the spirit, more in the spirit than in our own human bodies. And it in our spiritual forms than in our own human forms. Mukatarisa kuna Revelation chapter 1. Jehovah vakapatenzwa edu Jesu Kristo, revelation yatenzwa edu Jesu Kristo, vakatiratidzai can you show the servants what is going to take place, what is happening now, you know, can you show them? Tenzwa edu Jesu Kristo avana kuuya kuzotiratidza vari ivo, but vakatuma ngirozi kuti iende kuna John, vakachuza from amongst the people in the Asia region, vakatsvaga John. Handiti Revelation yakanyorwa naJohn. Vakatsvaga John, watinoti John of Patmos. Verse 2 Revelation chapter 1 inoti John testified to everything that he saw. That is the word of God and the testimony of Jesus Christ. Everything that he witnessed, John had to say it, and he did say it. And so, if you are a witness in the first place, it is because you heard something or this is it. But tikazoenda kuchidzikwa nekukura Revelation, tinoona kuti tenzwa edu Jesu Kristo tenzwa edu Jesu Kristo pavaitaurira vanhu vemachurches mutsamba idzi manje. Tenzwa edu Jesu Kristo pavaitaurira vanhu vemachurches, vaiti ivo vaitaura vachiti to the angel of the church. Vakutaurira vanhu vemachechi vozoti listen to what the Holy Spirit is saying. Mukaverenga Revelation chapter 1 and 2 munozviona zvese. That's why I'm saying we need to talk about the word so that we are all in the spirit as this is shared, so that spirit yenyu catches what I'm saying. Spirit yevanhu vari kuteerera, it catches what I am saying. Because revelation is directed to the angels. Mukaverenga tsamba dzakanyorwa kumachurches in Revelation chapter 2, the letters, those messages daifambiswa naJohn were not directed to the church members. The letters were directed to the angels. So as I speak, I want to be able to reach your spirit. I want to be able to reach your angel, because each and every one of us is a church, is a house of God. Tisati taenda ku church isusu patse zvedu, we are houses of God, we are churches, we have angels. Tine ma-angels atinawo ndo vari kufanira kugamuchira this word. It is your heart that is supposed to receive this word or these revelations. It is your spirit that is supposed to receive
Hallelujah. So that we don't judge with our own mind. Amen. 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 So revelation pachirayo is divine exposure of things pertaining to human existence. Zvinhu zvatatisingazivi but zvakuzarurwa zvakuuya nemunhu akawitnessa saJohn. Hallelujah. Amen. Revelation pachezvayo inokusiya wamunhu akufunga panyowani because inouya nezvinhu zvitsva. Hallelujah. Amen. Inogona inouya nezvinhu zviri Hallelujah. Amen. Revelation is full of drama and it. Saka tichifamba na Revelation kudaro tunaona kuti it's a mystery. In Revelation chapter 1 verse 20 inotaura iyo kuti mystery yawaona John achiona tenzi wedu Jesu Kristo vauya kwaari vakapia vachifamba pakati pemalampstands vakabata masters mumaoko vakati John, this is a mystery yawaona but regai ndikutsanangurire mystery yawaona masters are their angels representing churches. Malampstands andiri kufamba amongst aya ndo machurches acho. Why is it a mystery? Tikabvunza vanoenda kumachechi vari kuteerera vangani vanoziva ngirozi yechechi yavo. Let's say unoenda kuAnglican. Do you know the angel of your church? Pane here pamacomments anogona kuti I've seen the angel of the church I go to. Pana dango raBheven uyo. Mati? Pane uyo akanzi dango raBheven uyo anyora. Hanzi ndoziva ngirozi yekuchechi kwavo. Ko pane mumwe anoziva futi. Ko ngirozi yake iye pache zvake as a house of God, as a vessel of God anoiziva here. Nai munoziva here ngirozi dzenyu imi? Hapana, havasi kuziva. Saka imimi chibva mangoti dyo kumachechi kweve vamuri kuda kuedzotaura nezvavo kuti chechi yakati munoziva kuti mina ndikudzai isisi Jane Unique ka kana muri kuda kunyatso kubatsira vanhu cheko kana muri kuda kunyatso kubatsira vanhu imimi overseer imisa siya ka handika muregai kumukwera muchipoterera muchitenderera muchipoterera imi ngoya pana mutera kuti kumethodist hakuna mwari ku Church of Christ muri kunamata nyoka kuBaptist muri kunamata gudo. Hanimona tibvi tatokuona kuti isusu machechi edu atiraya takatomira papi tokurumidza kuziva tikikuramba tichingopoterera sisi Jane because hatingatokwera pano ingoti idyode fambai nebhora mubve mangoti dyo tikurumidze kuziva. Ndoda kuti nditaure zvakare kuti matauriro andiri kuita vanhu receivai nespirit yenyu nespirit yaMwari. Let the Spirit of God in you receive what I'm going to say. Musakurumbidza kuva emotional because my emotions, they are from our human side. Okay. Regai nditaure because you remember ndandifana kunge ndakaita nezuro. Ndobva ndamuka ndine because kunoku handifunge kuti Mother's Day kunoku UK inenge iri kuAfrica. Saka ndobva ndamuka pafoni pangu pane Mother's Day ndobva ndangoti dzapfungwa dzangu my human side ndobva ndangoti sifineli handichakwanisi kuita nhasi because iMother's Day. Inini my human side was saying let mothers celebrate and then but Mwari vakatonditi why didn't you do it? Okay. Saka chimbai matongo pindai panzvimbo chako chimbai matongo nanga imakatonzira Mwari taurai saka taurai.
Namwari, whatever I say, whether Jarwadza Munganazata say is still good news. This is what he told me yesterday. It is still good news. Hallelujah. Amen. So as I'm speaking, Rukutaura, what God said, I'm speaking good news. Even Jarwadza Munu, but with time you will see that it was good news. Some will see it too late that it was good news. Hallelujah. Saka inini ndotangane Christ Embassy. Okay. Christ Embassy andakapinda ndazobuda Jehovah vakandi right saka iko zvinezvi tikutanga neChrist Embassy, right? Christ Embassy followers muripo here apa, gadzirirai, gamuchirai nemweya. Christ Embassy ndio vatiri kumbotanga navo. Christ Embassy ndimi vatiri kutanga navo, gadzirirai nemweya. Sisi Jane vari kutanga nemi, si Jane Unique vari kutanga nemi Christ Embassy. Fambai navo. Christ Embassy vari murimu yakanaka ya Jehovah. Chavanongoda chete chiri kushuwirwa naMwari kuti Christ Embassy vaite ndechekuti vasa believer kuti hakuna deliverance. Okay. Vasa follow doctrine yekuti hakuna deliverance. Because Mwari vari kuti deliverance is part and parcel of total salvation. Kuti unzi you are fully saved in terms of kucheneswa kuwa blameless. Deliverance is also part of it. Because aunga ignore kuti mu family menu this is an example. Kuti mu family menu mune problem ye marine spirits kana ma spiritual wives and husbands. God is saying Christ Embassy vanofanira kubeliever in deliverance as well. But vari muna Mwari. Then Pastor Anita. Pastor Anita avapa Facebook avo. Mudzimai wa pastor angari mudzimai wa Pastor Chris. Vatinoona paFacebook era. Ndofunga but ndongonzwa kuti vane Facebook page. Handisi pane vandosona paFacebook vanzi Pastor Anita kune imwe nyika so hamunoti kunyika kupiko uko. Kunenge kuAsia or something. Ikoko. Pastor Anita ndo vanga vari pastor vangu ku London ku Christ Embassy for more than 10 years. Ava ndakapiwa ningirikiri yavo vachiri vese na Pastor Chris. Ndichiri kutopinda Christ Embassy. Ndakapiwa kunzi she is special because ndo vanga vari pastor wedu we-UK region. I think and also other countries dziri kunoku. Ndakanzi very special. But special wao uri best nekuti mudzimai wa Pastor Chris. Okay. Saka ameno vanova followa mukazoona kuti is she still holding that same tingati same pastoral weight or pastoral weight yaanga vainayo vachina Pastor Chris. You can look at for yourself and see if she's still holding that by herself. Because ndakanzi weight yavainayo that time yekuti ye pastoral weight she was a very strong pastor. Wachita pastoral work, I think 24/7 every day of the year. I don't know if she's still doing that. When she was still with the husband, I was told, Kuti, it's because of the husband that she is what she is. Yes. So I don't know now
she's left the husband. Then he told Saka tinogona kuinda iri kuchechi kwavo vari klinika. Handina zvimwe zvandakaudzwa asi kuti simba ravo ravanga vainaro that time raibuda kubva mumurume. Alright. Rekupasta zvakasimba. Alright. I think you can still follow her, but maybe the strength is now different. Alright. Saka vanhu vakuti vawedzere power. Ravaishandisa rarakasimba because it was flowing from the husband. Okay. Yes, but equally I don't know. That's what I got. Okay. Yes. Then yava Java ndakatombotaura YouTube channel yeBentley Springs. Ya Prophet Java. Ndakataura ndofunga pane 2 years vasati vatanga zvavari kuita zvekutamba nemasocial media nekudini. Iyoyo ndakataura vanozomboda kutsvaga tepi yacho vanoiwana paYouTube yangu. Yava Java ndakaratidzwa vaJava vachibva pasi vakachena vari smart vakapfeka white but papangori nekablack kadiki kekuti ukasanyatsocherechedza ukauone vachibva pasi ndobva zvanzi pasi pavari kubva that's where he comes from. And so vane simba rakanyanya rinobva pasi. Kana muchiti kubva pasi pa underwater here pai pacho pasi papi. Handina kuzoziva kuti pasi papi, but what it is, pasi pane zvakawanda. Pasi pane mvura, pasi pane gehena. Vamwe vanhu vanobva straight from hell. I'm telling you what I know. What is pasi. Pamwe imvura, pamwe igehena. I don't know if there is another place where he can be coming from. Kugehena kune zvinobvawo, hanti kune zvinobva kumvura. Kugehena kune zvinobvawo, ndichasvika panyaya yekugehena iwe. Okay, but he is very strong in that power that comes from beneath. Then Hillsong Church. So mirai asati tapedza prophet Janet asati tapedza. Handisangu prophet, but it's okay. It's okay. Saka muri kuti isusu kwava Java uku masimba asi mandawa muchiti vakabuda vakapfeka zvakachena kaini zvekuti tikachina ongwa saka takaoni kana vaikatsvaka saka kuchena kune kuchisymboliza kwaisymboliza chiyu. Imi muchiti zvekuchena uku kunogona kubva kugehena kana kuti kupi kana kuti kupi kwaisymboliza chii? Kuchena uku kuti ndo zvaunoona zvacho I mean that is what is presented. Honde zvemeso yedu enyama. Asi mukati munenge musina kudaro. But what I'm saying now is vanhu vaMwari, munhu wese akasikwa naMwari achinzi akanaka. Vanhu vaMwari, but Satan anenge achitotambisa vanhu. So it doesn't mean that tomorrow avatozoiti zvinoshamisa for God. Okay. Yes, but God just wants me to say these things for now. Okay. Okay. Saka alright, mirai makadaro. Saka vanhu vari kuenda kuchechi kwa Prophet Java mazviwira kwanzi vakabuda pasi pevha apa. Vakapfeka shutu yavo yakanga yakachena yakaita white asi yakanga inhandisinda daro ndi Prophet Jane Ingoti Jane.
ndovadaro hanza seve nekanhu katema kanga singaoneki kanhu katema akadi wangosinganyiuka tsvaka kunyatsokukavhenenyura wangosinganyiukaona kanhu aka andika saka ndozvavataura ina ndisindadaro ndiani ndisiya Jane vataura kudaro saka hanzi izvo zvinhu zvemese enyu enyama zvamuri kuona izvi asi mukati mavo nzveri zvemese enyama asiri izvo saka nhai imi sisi ingoti Prophet Jane kozi munototaridzwa kaimi Prophet Jane Unique saka iva muzotsotsonyiwe here imi mukatwibiriswa na zvamutaura izvi mukatsosonyiwa munoona kuti John paakatumwa kunotaura kumachurches ekuAsia wakaenda akanotaura wakaenda akanotaura zvaanga atumwa zvazviri zvimwe zvakanaka zvimwe zvakanaka zvimwe zvakashata zvinoda uine anointing yacho but ma-attacks to be honest with you anoti handi-attacking is God says they are not mine. VaMakristu anoti nini I'm not attacked, God says they are not mine. Because God says this is isi nyika yedu, we are foreigners. All right. Saka ma-attacks they come. I don't want to lie to you. The stronger the harder the calling you have, the harder the attacks. Okay, right. Saka ande pane mwechechechi number 3. Pane inonzi Hillsong Church. Anti munoiziva ekuAmerica. Hillsong Church. Aiwa sana mboiwa ini. Hillsong Church. Hillsong. Okay. Saka vari kuAmerica monzwa naika Hillsong Church tasvika pana Hillsong Church apa. Yakamirawo sei? Hillsong Church. Ichechi ya inoda Mwari. Asi muHillsong Church vanofanira kuva careful kusanamata macelebrity. Okay, iwo muzere macelebrity mchechi imomo. Mune macelebrity. All right. Mune macelebrity ngava kana kuti ma-decisions emuchechi obva ato chingati kuinfluencwa nema-celebrities arimo. They should just remain resolute and focused on their mission. All right. Regardless of the celebrities in that church. Okay. All right. I think we are kuHillsong kumakunzwa uku. Right, hane pana imwe church. Then kutouya kwaTB Joshua. Okay. Muriko here vaTB Joshua uko, muriko here vaTB Joshua. Tina sisi Jane, tina Prophet Jane Unique nasi. Muriko here vanhu vaProphet Joshua uko. Takuuya kwamuri manje, takuchiuya kwamuri koko. Handei. YaTB Joshua munhu wa Mwari. Ma-attacks ndo anomunyanyira and Satan anouya une kunyepa kublinda vanhu kuti vafunge kuti haasi waMwari. Okay. The same navamagaya. Magaya, okay. PhD ndiyo ka? Right. PhD muripo here apa. Ma-PhD tauya kwamuri. Handei. The same navamagaya munhu waMwari. Panguva yandiri kuprofesaya izvozvi, why I'm for the time being I'm prophesying, muchazonzwisisa as I go, and amen. Then pane vanonzi Pastor Manjoro kuZimbabwe. Saka mati kwamagaya kuri right kutoinda hedu. Kwamagaya kuri right. Muchazonzwa as I go. Why we also need, why in the first place ourselves we are spiritual houses in our own individual rights. All right. And why we need to be careful, even that pays out. Okay, so guys, kwamagaya ngati inde hedu kwai kuri right
kuhillsong kuamerica kwai ngatiinde hedu kuright asi nekwa TB Joshua asi kuhillsong dambudziko chete riripo apa kwai kuti kurege kunamatiwa macelebrities hysteric asi kwaJoshua uko kwai tokwanisa kuenda takasununguka kuri right nekwa magaya uko haiwa kwanza auko handei tinoita kundamusara tizare uko kuri right uko right toenda pane ipi toenda pana Pastor Manzoro vekuZimbabwe, but mapastor Manzoro vekuZimbabwe vanenge vakati one day. But there is one Pastor Manzoro ivavo havafunga vanongozivikanwa nevanovaziva. Alright. Vanowanikwa kupi ava kuHarare kana kuti kupi kana kuti kuBulawayo kana Gweru kana kuHarare, but musazomisteka which one this is. Andina first name yake. Alright. But munhu anongozivikanwawo nepaanenge ari ipapo. Anongofamba achiparidza like an evangelist or something. Munhu anoda Mwari zvekuti vane mwoyo unoda Mwari. But munhu anorelayawo futi on people, on kupiwawo zvinhu. Kuti upenyu hwake huendere mberi, but mukupiwa zvinhu pane vakavapawo chinhu from the satanic kingdom. Okay. Pastor Manjora ndobva funzwiswa sei, ndobva vatotorwa nechinhu chiya chavanga vapiwawo as a present. Saka kana pane men of God vanoziva Pastor Manjoro muHarare, vangoriwo evangelist vanongofamba vachiparidza, men of God akasimba kuti ingovanamatirai kuti vaite zvakanaka. Munhu anoda Mwari chaizvo. I just pray kuti men of God, anyone should just pray for Pastor Manjoro. Okay. Hallelujah. Amen. Then touya kuna vamakandiwa. Vamakandiwa muriko here uko. Vamakandiwa muriko here uko. Mechichekwa vamakandiwa handei tinzwe. Vamakandiwa Jehovah pavandituma pavakanditsura nezuro kuti ungadai usina kumboti ndichataura mangwana wangotaura nhasi. Vakanditi you must say things as they are. Saka I'm speaking to you guys as I have been given. Vamakandiwa vanosanganisa. Alright. I think his original self was when panga vachiri kunana FM muAmerica vakatrain, I don't know kwanga vachiri kutanga. Then pavakazoita uwandu huya hwekuti vanhu vanozara, kuzara kwacho ikoko pane mishonga inodaidza vanhu kuti vaende from that vakasanganisa. Okay. Vekwamakandiwa. Saka vekwamakandiwa kwanzi kwakasangana kwakamikisiwa zvinhu. Handika kwanzi kwakamikisa. Inisi Jane nasimandipedza ini. Nasimandipedza zvisikaiti. But zvisinei matumwana Mwari handiti rekati kuteererawo handitika right. Kwai kwakamikisiwa kwamakandiwa kwakabata zvose. Right handei kudini. Nekuti vanhu vasati vanyanya kubatwa nekutaura kwandiri kuita. Zviri kudzizvo mukupera kweupenyu vachaenda kudenga kana kuparadise. Zvichangove zvimwe chetezvo nenguva yaNoa. Zvibvunzei kuti vakaenda panguva yaNoa vangani, vakapona panguva yaNoa vangani. Handizvo zvimwe chetezvo nekupera kwenyika.
Okay. They were there. All right. They were there. Okay. Yeah, but we pakazongosarudzwa no one in Muriya. And so shall it be even with the end of this world. And it Then it all AFM UK and Ireland. AFM UK and Ireland. Okay. Vanofanira kunamata mweya wekuti mapastors avo asatorwe nemadresi. Oh, vanoda vakadzi. Not all of them. I think it will be just one or two. But God is concerned about that. Okay. God wants that to change, so they should pray for this thing to go. Yes. All right. Then fellowship group. Kwa mudungwe hamuna kuonesewa? Yani. Yava mudungwe. Ya prophet talent mudungwe, ya pastor talent mudungwe. Hamuna kuonesewa? Handisati ndaiona hangu, ndinovaona hangu painternet. Handisati ndaratidzwa. Okay. Koya ningirikiri. Koya prophet ya pastor Casper. Hamsati maona? Handisati ndaiona, but kana pane vanoda kuti pane dzavanoda kuti ndinamate nezvadzo, so that God may say something. Vanozenge vachi kana kupa ma-comments kuti this vanoda kuti invite kuchechi kwavo tinouya, but kumachechi ataenda so far tinoenda tisingazivi kuti tiri kunoona chii. Mwari vanozongotiratidza tapinda. Koya mhingikiri yavaBhushiri. YavaBhushiri? Yekuno kuSouth Africa kwa Pastor Bhushiri. Oh, yavaBhushiri handizivi zvangu. Mumbotivhenekerawo ka. Alright, regai ndinyore pasi. VaBhushiri. Bunyorai pasi. Then endai kune imwe mati imwe ndeipi? Imwe ndeya Eastgate Church iri kuKent kuno kuUK. Eastgate Church. All right. Eastgate Church chatakangoratidzwa takaenda kunzendo ordinary members. Chatakaratidzwa kuEastgate Church pane guest speaker akanga ariko abva kuScotland, murume. They must pray for this man ikoko because murume wacho anofunctiona nesnake spirit as well, and anopossesswa nesnake spirit. Otherwise, that's all we saw in that church, because that day there was a guest speaker. So it's also another lesson for other churches. They must be careful about guest speakers. Okay. Ko pane imwe ya Pastor Mboro munoiziva? Hadizivi. Okay, all right. Hande ine tipei dzamakapiwa dzacho dzedze naMwari tinzwe. Then the Net Church iri ku Dartford, ku Kent. Net Church. Inonzani? Net Church. Iri ku Kent ku UK. Ine mweyawo inenge ichifunctionawo ikoko kuchidisturb ma-prayers. Mweya ye
mweya yemamasons. Mamasons maspirits anowanzonetsawo kuno kuma-western world. Mweya wemamasons anowanzorana zvinhu zvakati one day. Mweya yacho inorwisawo kuda kurana chechiyo nechurch yemudartford. Then there is Mary Kay Baxter. Mary Kay Baxter ane ministry yake. She's a woman ari best ku America. Iye hanzi naJehovha ndini ndakamutuma, vanhu vanofanira kumuteerera, especially in these last days. Anonyora mabhuku, ane ma-YouTube videos. Some of your books anotoisa mahara kuti munhu adownload the PDF. Alright. Mary Kay Baxter will tell you, kana wafirwa na mai vako zviya une a lot of questions. Mary Baxter has been to hell, she has been to heaven. Okay. Yes. So maybe you want to know how your mom is in heaven. She explains heaven in detail. Alright. So she can actually see kuti mai vangu vakatoshaika vakaenda kudenga kana vakatoenda kugehena. Anotsanangura, she's a seer. Anotsanangura zvaakanoona kudenga, akaenda kudenga akanoratidzwa for days. Okay. Pane mwe pastor wedu wekuZimbabwe wakamboendawo kudenga uyu akati ndafonera Mwari uyu. Mamuziva? Ndakambonzwa kudaro kuti pane ari kuti ndafonera Mwari, but handiziva hangu, ndiri kutaura what God has told me. All right. Uyu Mary Kay Baxter kana musina kunyatsonzwa kuti kugehena kwakamira sei. Anokupa igehena in detail because akaspenda a lot of time in hell. And achiona different types dzevanhu vari kuhell. Vanhu vari kunyepera kuparidza kunoko anotaura kuti even kuhell ikoko vanenge vachiparidza futi. Because vaunoita pano pasi ndo zvaunenge uchiita nekugehena. Vanenge vachiparidza but Satana achivapisira kuparidza izvo. But at the same time they cannot stop preaching. And Satana pese paanopreacha Satana achiwedzera moto. So the same nemapastors vatumwa Mwari vakaita sesu tikazopotsawo kuenda kudenga tikaenda ikoko kuhell, the same, that's how we'll be treated in hell. Tinenge tichingoparidza saizvozvizvi but uchitsva every word of God ravataura uchiripisirwa even more. So she will tell you in detail, Mary Kay Baxter, about hell. She will tell you in detail, and I think she will tell you in detail even about the Holy Spirit. If she's talking about the Holy Spirit, she will tell you the Holy Spirit that she sees with her eyes, spiritual eyes. Not the Holy Spirit that she only reads in the Bible, but if she's telling you about anything, she's telling you about something that she witnesses, and she will tell you in graphic detail. Okay. Mary Kay Baxter. Then Pachine dzimwe. Computer yanga yambo. Mama kadisa mcomputer, all right. Kwanza kuZimbabwe kwedu kukaidze zvidzidzira kufollowa sisi vakawanda tiri Africa kaisu nemambo tibatira idzodzo dzekuno kuZimbabwe kuAfrica uko taanza kuhwisisa idzodzi ndo dzandapiwa so far, but vanoda kuti invite kumachechi kwenyu, we can come kumachechi kwenyu. Mapastors vanobatsirikana because we can come and we can tell them kuti Mwari vari kuti chii about, mukaverenga kuna Revelation munoona kuti tenzi wedu Jesu Kristu vaitotaura kuti pachechi nei muri kuita zvakanaka, but chandinoda kuti mugasire chakati.
Okay, all right. So we are Saka muchira tikatokuinvite kuno kuningikiri kuno kuAfrica munotouya kubva kuUK. Tinouya. All right. Mahara. Tinouya ndorinenge riri basa racho. Mahara here hambuzotibhadharisi here kuti ndauya kuzokuonesera ichi chenyu choda mari yakati. Munenge muchikuita basa raMwari. Aiwa tinouya. Free. Kwa hamusi kudaira mubvunzo zvenhai Prophet Jane Unique. Mahara here. Tinouya mahara, tinouya. All right. Iko kuuya kwacho kwatinenge taita ndokunozotipawo kurarama. Tinouya mahara. Hanzi tinotanga iKingdom of God and everything else will be added. All right. Tinouya zvedu. All right. Then Jehovah zvimwe zvavari kutaura panguva ino iyi ndezvekuti machallenges ari kuitika vana corona vana chii ndokuiva kana ndinoda kubvunza kuti saka Mwari vasati vakutadza here mishongo yecorona ini hatina zvedu but maprayers iwaya anoita kucorona because corona pachezvayo mweyawo inenge iri kufamba saka inotoda kurwiswa nemweya nemaprayers. Saka musati mautaridzwa kuti corona iyo iri kupera rini? Kupera kwayo but mukatasa pamavidheos angu pane zvatakataura about corona kuti corona yakagadzirwa kuChina. Yakagadzirwa kuChina yakagadzirwa kuChina kulebhu yekuChina ndo zvatakapiwa naMwari kuti yakagadzirwa kuChina. Asi ichapera hayo manje ndobva yanzi kuAfrica pavidheo yatakaisa paYouTube yedu takanzi nguva yacho iyoyo takanzi yanga isati yasvika kwese kwatiri kunana UK nekuAfrica but pavidheo iyoyo tatanzi ichaenda kuAfrica China ichaedza kuda kuita matest on people. All right. And some governments will fall for it because vanenge vachibhadharwa mazimari vobva vangorasira vanhu vavo kuti vateste. All right. Saka asi manje ichapera hayo kana tokugadzirira kuti hakuna tiri tongori nayo yedu corona iyoyo kusvikira amen kudai yakatongo yakodzvaira Mwari vakati kudikwe ipapa chinonetsera shoko raMwari Mwari kana vachikupa chipo sometimes havakupe havabva vakupa A to Z kuti ubva wazoita unge iwewe ndiwe Mwari vanokupawo a portion of him and then you get your limits. So inini handina hangu kuti ichazopera sei that one maybe vachandiudza but pari zvinezvi handina. But what God is saying is that nguva inoi inguva yaLoti nemudzimai wake paakazoita seSalt fire. Hanzi ndonguva yacho hanzi vanhu verengai nyaya yaLoti. Aiwa tichaiverenga yemudzimai wekuita muchuru chomunyuyu. Hanzi ndo season yatiri kana kuti ndiyo nguva yatiri yaLoti nemudzimai wake and vanhu ingogadzirirai vanhu pane vamwe vanobva vatya kutambudzika nezviri kuitika munguva yaLoti yatiri varubva vazviuraya but Mwari vari kuti hanzizvo kugehena kwavari hanzi vari kutokumbura kuti dai tisina kuzviuraya hanzi because torment iri kugehena yakasiyana nestress yatinayo panapa. All right. Saka Prophet Jane Unique panapa pavanhu vari panapa mugoni kumbononga mumboprofitawo kana 5 chete mumbovaudzawo nezvavo 5 voga mumboona kuti Mwari vari kuti kudii mumboprofitawo 5 imbonongai tangai nachiedza tauchira mavhangirawo mumbotanga naye timbonzwawo kuti maoneswa chii papapa timboona kuti haufa zvandiri kutaura kuti ndine malimitso angu andino konawo yangu yandinenge ndapiwa iyoyo ndo yandinongopiwa ndikazongoda kuti nyepei ndinoenda kutorasika kubva ndo pandinenge ndataura ndo pandinenge ndabvumirwawo kunzi apa ndo papo wosakuwana hamuna kupuwa
kuvanhu tinogona kupiwa zvedu but kazhinji chimbotorai chimbonongaiwo zvavaviri vatatu mumbotaura navo vari kutokumbira mumacomments umu vari kutokumbira izvozvi kuti please vanhu vari kukumbira izvozvi kuti nevambovabata mumacomments umu zvandinoitaka ndogona kuti mupine nhamba dzangu then vanogona kundibata pawhatsapp mwari usually speaks kana ndiri kutonamata nawo. And sometimes it's not even pamwe inenge chingova first prayer tichinamata, and sometimes it can be maybe after 5 prayers and then God starts speaking. Alright, ndipe hii namba ini ndite kupina apa kuita kuti vari kuti tiprofitei vauye ikoko. Taura hii namba dzenyu dzinoti kudi +44 mirai. Anditika mirai nimbotsvaka +44 plus iri papi kugara zviya ai nhema dzangu. Mirai. Right, +44 75 42 894 200 dzakwana. Alright. Yeah, ndizvozvo chaizvo. And mwari vari kuti let's not forget to pray for Israel, and as well let us pray for Trump. Trump ndewa Jehovha, kana pane vanga vasati vakuziva Trump ndewa Mwari akatumwa naJehovha. Iyani Trump? Okay, Trump ndewa Mwari akatumwa naJehovha. Trump wakuita zveshoko here? Iro basa raari kuita iroro. So we should pray for him, and vari kuAmerica should support, kungomupawo support if they are Christians. Alright. Okay, kwai Trump wakatumwa naMwari. Saka guys, kunodawo support yenyu Trump uyu. Kwai wakadotumwa naJehovha zvaari kudoita izvo zviya. Saka itai kuti mudi titomunamatira. Anditi maona. So ndo zvingoripo. Saka handizi kuti pane chimwe here maybe tikazokontinue yedu show yedu rimwe zuva nhasi timbobatsira kukola vekutangana vaya vambofona vevaviri vaya then imi tohoronga imwe show zvakare munenge mapuwa dzimwe chechi futi modzoka zvere dzimwe chechi dzenyu futi panapa muchitiudza dzimwe zvemubononamata mugodzoka futi zvere dzimwe chechi namba tapina vanhu vanouya ikoko. Maita basa chose. Then the land issue in Zimbabwe. Mwari havana kufara nekuti vakabiwa ivo vakabiwa. Okay. Mwari havana kufara nekubatwa kwakaitwa minda yavakabiwa. KuZimbabwe. Tave kuhonda yeminda guys. Mwari havana kufara nekutora kwamakaita minda yevarungu kuZimbabwe. Minda yevanhu yamakatora yakwai Mwari havana kufara. Aiwa havana kufara how they have used that land. Okay. Kwete kupiwa minda aiwa. Mwari havana kufara kuti iwe munhu mutema wazopiwa chance, iwe munhu anoshupika wapiwa chance, iwe munhu anga akatsikirirwa wapiwa chance. Saka Mwari vaida kuti isusu vanhu vatema tifire mukutambura here? Hanzi makamisuse. Havana kufara havo nekusabatwa zvakanaka kuri kuitwa minda. Minda yavo Mwari havana kufara zvakanaka nekusabatwa kuita zvakanaka minda yavo because minda yangove masango haicharimwi. Mwari vaida kuti minda yavo irimwe. Hanzi muri kuyoka pane maparables kuti umwe akasirwa chinhu 1 ndokubva Mwari vadzoka ndongowana chiri 1 umwe ndokuzomultiply ndokudini. Mwari vaexpecta kuti vanhu vapiwa minda vaive vanhu vanomultiplya. Alright. Vanounzawo increase on that land. Vaive vanhu vanova nehonest pakushandisa that land. Alright. So we just need to pray for. Saka poitwa sei mindi munoona
poiti wasei apa kuti Mwari vafare torime here minda iyi todiko vanhu ngavarime Okay. vanhu ngavarime ngavaite basa Alright. Saka imi vanhu vane minda kumusha uku indai munorima kuti Mwari vafare. Mwari havasi kufara nekuti makatora minda iyi mukangoigadzika pasaidha pamusi kuita anything nayo. Saka indai munorima kuti Mwari vadzokere pakufara kuti zvinhu zvitinakire kumusha. Saka indai munorima ipapo be fruitful and multiply. Handiti shoko raMwari rinodaro. Aiwa ipapo ndabvumirana nemi kuti apa vanhu ngatirimei ngatishandisei maoko. Aiwa apo 100% ndinemi ipapapo. yeah ndizvozvo ndofunga for now zvinoenderana nenguvawo inoyi then we have other things for next time tinezenge kana tine anything touyawo paplatform penyu toshare ndizvozvo ndizvozvo chaizvo ko Mwari havana kutaura nenyaya yekuti bhanji yakalegalizwa kuZimbabwe iyi kuti Mwari havana mbotaura nezvazvo zvazvinoita handina hangu kunzwa nezvazvo but vanhu tinofanira kuve vanhu vari pakunamata because inofamba uye Mwari vanofara nevanhu vavanenge vaisa sevakaita sana Trump vavanoisa vari ivo aiwa mutungamiriri wese zve profeti kabhaibheri raMwari rinoti mutungamiriri wese ndindakamugadza whether ari isusu mumeso edu tinoona ari ivhu kana kuti akanaka but akagadzwa naMwari mutungamiriri wese iro bhaibheri ndo rinodaro ndozvandiri kutaura kuti Mwari vanofara nevanhu vavanenge vagadza asi isusu ngatinanganei nekunamata against ma-spiritual forces anofamba munyika dzedu. Mune ma-spiritual forces atinofanira kuti kunge tichinamatawo tichibvisa munzira kuti zvinhu zvitinakire. ndaimboteerera hangu imwe semoni yeumwe aiparidza from Zimbabwe achiti Zimbabwe pane mweya inoda kunamatirwa kuti iende saka the same thing I'm saying kuti pane mweya inoda kunamatirwa kuti iende kuti zvinhu zvizaruke ma-spiritual forces. Alright. Zvinhu zvacho zvinoconfuse izvi. Takambovonawo vanhu vechivanhu vachiuyawo vachiti kwai pane zvinhu zvisina kugadzirwa zvakanaka muZimbabwe umu matongerwo ari kuita enyika ndosaka Mwari vakatsamwa saka kana zvinhu zvisina kugadzirisiwa vanhu veZimbabwe vanoZimbabwe vachiramba chingotambura zvinhu hazvisi kuzonaka. Koyawo vanhu vaMwariwo vakafanana nemiwo maprofeti ari uniki kudai moya zvemotaura kuti aiwaka mindahondo yeminda iyi Mwari havasi kufara nawo zvatiri kuita zvinhu zvacho zvakungoda kuti tichingozvinamatira kuti Mwari tichingozva tivo Mwari vanoti kudii handiti nokuti hatichatozivi takutove confused titoziva zvipi kuti akambona zvimwe vamwe machembereso nevamwe madhara achitaurawo kuti kwanzi kana kukazoitwa chichichichi ameno ndokuti nyika inake vachitaurawo vakaregerawo saidhira vachiti vaoneswawo nemadzitateguru eZimbabwe imi mataridzwawo naMwari zvinhu zvacho ini handichahwisisini ameno ikoko aiwa chandandoda kuti ndizotaura hangu ndechekuti we are spiritual houses isusu ma-individuals Mwari vari kuti chanachini ndoda kuzotaura pamberi Mwari vari kuti even tataura kuti uyu ari kubva kuna Mwari uyu asi kubva kuna Mwari uyu anoda kugadzira pakati Mwari vari kuti inguva yaLoti nemudzimai wake vanhu ngavadzidzire kuzvimirira nebhaibheri vozoenda kuchechi vaine bhaibheri ravanomira navo mumba make isisimeli dzidzai kuti muri mupristi mumba menyu mobva matomira nebhaibheri zvavachanodzidziswa nemufundisi ngazvizove zvimwe zvichateera asi zvekutanga zvenyu imimi zvatanga hanzi this is the time for that nagod. Alright. No problem. Anofana kumira neshoko hanzi because even ivava vandiri kuti vakanaka
Satani auya kuzoparadza nevafundisi vese. Musi wanomuka akachidwa naSatani, you don't know. So the word should start from your own house. The word should start from your own mouth, your own eyes. The word should start from where you are. And you should be established in the word from your own house. Wozoenda kuchechi wane meso akavurika. Kuti uone kuti mfundisi wako is your pastor still the same as he was yesterday. Because these are the end times. Pastors can change overnight, and if you are not exercising your priesthood duties at home, you will never know, and you will all be taken astray. Anti Murukunzi. So God is saying, yangu waye kuti unozvimirira wega wozongoenda kunosangana nevamwe kufara zvenyu muri pamwe chete, asi wewe wakazvimirira wega. Kumba kwenyu you should have study times and study programs dzeBible. Anti Murukunzi. And have a special relationship murukudzimba dzenyu. And these are the last times. Ivavo vacho vandiri kuti vakanaka vanogona kufuma vashata, vakashata vanogona kufuma vanaka. I agree. And how will you know? Okay. So these are very dangerous times. And one big thing I was almost saying is that next year China will do another thing. Saka vanu, you must stand with God. You must stand with God and be able to fend for yourselves. Ndofunga Mwari wakuti havana kufara nekuti vanhu vari kuwesta minda kuZimbabwe is because these are the end times yekuti Mari will become dangerous. Mari will be used to turn people from God to the devil. But if you are owning your own farm or your own piece of land, you can forgo Mari sometimes and feed yourself on your land. This is a very crucial time where owning land can actually help you overcome the 666 period, the season. If you have land, you can feed most of the things from your own land. But if you are abusing that land in these end times, you are going to be forced to have that mark. You are going to be forced to do things kana kungotanga kupira vanhu zvikuitwa vanhu kungotanga different things zekuti devil can use this time to. The other thing that God is saying is that this time there is many demons coming from hell. Many more than before coming from hell. And these demons, they are looking for number one, blood. Number one, blood. They are looking for blood. And as we speak now, the hands of the devil are dripping with blood. True. It is their season where they are looking for blood. So people should stand with God, not the God they find in church, but the God they find in their hearts. Amen. Saka vanhu ngavadzidze to have church mumba in yourself, in your own house. And ivaine machechi, then mozoenda kuchechi kunobatana nevamwe. Zvazvinoita zvezvi kunzi be 2 meters apart nenyaya yecorona. Inguva futi iya yekuti you must keep a distance spiritually. Keep a distance spiritually until you see kuti wauri kuda kumikisa naye spiritually. Who are they? Who is their angel? Amen. Maita yenyu sisi Jane, thank you very much nokuti shanyirawo pano pachirongwawo mukauti ndoda kuuyawo ndoda kutaurawo isusu platform yedu ino inde munhu wese
this platform is for everyone. Achina watinovharira panze guys, kana kuti kudii zvinosekesa tenge chingosekawo zvisingasekesi we become serious. Antika platform titombovharire munhu panze because munhu achazotanzi munhu bharirai munhu panze. Pana patino accepta munhu wese because diaries ndemunhu wese anoda anongozviwira chingoda kutaura nyaya yangu ichidi kungoteerera tichingofambawo nawo mugepu ravo because hatizivi kwa vamwe vakaudzwa hondo handimoona neumwe munhu vakashora handimoona asi hondo ikazouya saka tichedi kungodi kungoteerera platform ndemunhu wese handiti mazviona saka ipapapa ndopatinogwa kuti tigare takabatsirira takanzwisisa ipapapo tinzwisane ipapo. So Sisi Jane, thank you very much nekuuya kwamaita panapa. Tichazoti zvakare kana makuda kuzodzokazve munongozondibatazve muchidzoka muchitiudza kuti zviri kufamba sei, maoneswei, aiwa zvinenge zviri kwamuri sekuuya kwamakamboitawo kwandiri muchazongodzokawo futi zvemoga. Maita heni maita basa ndotenda vese vakateerera. Hanzi izvo tinokumbirawo Facebook name yenyu kuti munonzani. Ndofunga kune vanoda kuuya kuFacebook name kwenyu ikoko. Ngavatsvage Heavenly Springs Ministries. Okay, hanzi inonzi Heavenly Springs Ministry. Heavenly Springs Ministry ndo ministry wavo anditika pa ningirikiri pa Facebook apa. Ko YouTube ndiyo imwe cheteyo. Okay, YouTube ndikoko Heavenly ku-YouTube ndikoko pa-Facebook. Saka handeiwo guys tinovateerera ikoko tichinzwawo kuti zviri kufamba sei. Hatiziviwo isusu hatina maziso emweya, tinenge tichingoteererawo tiriko tichingonzwawo, asi unotowanawo zviviri zvitatu zvaunogona kutoti aiwa ndabatsirikana ndatonyatsokunzwisisa handitika. So tinokutendai Sisi Jane, aiwa Mwari vakuitirai zvakanaka. Thank you very much nekuti muti matiudza kuti tirambe takamira pakunamata. Nemunhu ngaatenge kunamata mumba make imomo usati waenda kumachechi. That's a very valid point. Amen. Maita basa yekai watotenda zvikuru. All right, thank you Sisi. Right. So guys, tapedza hedu na Sisi Jane vedu panapa guys. Takuda vane, in fact caller number 2, all right, takungovhura, but I think caller number 1, guest number 1 ne guest number 2 my help already kudhara avo kune wangachida help yema ideas. Ndaona vamwe vauya wangachida help yevana vanobatsira vauya, but pfungwa dzenyu, just pfungwa dzenyu kungotaurawo zvama muchifungawo panyaya guest number 1 pamadrugs apa nekupimbiwa, kana kuti guest number 2 panyaya yesatanism yemwana wekuchikoro iyi. Handika pfungwa dzenyu ndakungovhurirawo imimi manje yanguva yenyu kuti muchifona handitika tinzwe handiti pano padiaries mukangoziva kuti diaries ndemunhu wese, hakuna anonzi kwai uyu anozodai tovharira panze. That's a no. The moment ndiri kutongovharira munhu panze handimaona, then ndatorasa the purpose of diaries handimaona. But diaries vanoda kudi tinoaccepta munhu wese anoda kupadza shoko rake ipo pano anongouya, anoda kuita kurapa vanhu pano anongouya, anoda kuita nezvekuimba anongouya, anoda kudi pano ndepe munhu wese pano handitika ndepe munhu wese pano, ndepe munhu wese. Thank you very much. Hello. Sis Nelly, how are you? Ndiri right, muri sei? Ndiri right. Inini ndida kutaura on caller number 1. All right. Mire ndipseveleko. Ndida kutaura on caller number 1. Caller number 1 vataura nyaya yekuti vakashanda murestaurant, mari yavo ikazenge isingakwani at all. Sisi Meli, inini ndiri same age na caller number 1. I'm only 27 years. Ndakaya South Africa ndane 6 years ndiri South Africa, so ndakaya ndine 21 years. Nditanga kupinda South Africa. Kuva ndipinda South Africa up to now because and now ndakazvara ndiri mwana mudiki. Ndakazvara at an early age. Ndakazvara first born yangu ndine 16 years. Ndakazonyora O level yangu ndatone nhumbu, but munongoziva kwedu nyika kwedu ukangoita nhumbu zvinhu zvako zvinenge zvatodhakwa. So the only way was to come to South Africa because South Africa only like a step ahead yekuti you can do because mwana ada kuchengetwa saka kuti udzokere kuchikoro and all azvikwanisiki. Okay, just to fast forward the story.
since ndiuya muSouth Africa it's been 6 years. Sisimele but 6 years ipapo ndoshanda murestaurant. Murestaurant mandinoshanda ndinochengeta vabereki vangu through that. Ndinochengeta vana ndakazoita mumwe mwana futi mukuno South Africa. Pamwana iyeye futi wandakaita muSouth Africa ndobva ndaitawo munyamo wekuti baba vemwana vakabva vandirapa. So I had no option than kuendesa mwana kuna mama vangu. So mama vangu vane vana 2 vavainapo vavanogeta. Saka pamari yemurestaurant ndikuchengeta vabereki vangu. I try by all means kuti ndivatumire vana, ndivatumire chikafu. Ndine vana 2 vandiri kuchengeta kuZimbabwe nemari restaurant. Saka point yangu yandoda kuedza kunyatsotaura ndeyekuti zvoni kola number 1 ngaasave greedy in life zvokuti anotaura kuti zvoni mari yemurestaurant wasn't enough chichi. Ngatitaure chokwadi guys, kune vamwe vanhu varikusurvivor. I know of people that are surviving nesalary ye 2,500. Variko vanhu vari kusurviva nemari iyoyo as less as 2,500. Kana uri murestaurant ukaita at least a waiter, we know kuti ma-tips and all, but at least you can survive. Unotoita ka-life kako kari right. Saka asave greedy kuti ari kuona life yevamwe vanhu vakapfeka maguchi, ari kuona life yevamwe vanhu vakapfeka ma-Adidas obva fungidzwa kuti ndo life. No, you can survive with the small that you have. Saka my point ndeyekuti zvoni she's alone murestaurant life. Vanhu vakawanda chaivo vari kurarama murestaurant life and they're doing better things vachirarama murestaurant nemaresponsibilities akawandisa. Ndataura nyaya yekuti ndine vana, ndine vabereki vandiri kuchengeta and so on. Ndada kuti angoonawo kuti I'm not just her age but I've got my responsibilities as well. Saka ngaazive kuti with the small that you get, you can budget that small and live your life. Otorarama life inototi munhu wese anogona kutokuchiva kutoti dai ndararamawo life. Saka idzi pfungwa dzaari kuita idzi pfungwa dzekuti ari mulockdown and haana business yezvinezvi maclients haasi kumufonera, but chokwadi ndechekuti akabuda mulockdown maclient akumufonera ndege dzavhurwa and all, pfungwa dzekuita business chaidzo dzinogona kusatodzoka kwaari. Ndo chokwadi chaicho. Saka chokwadi ndechekuti kana ari kuda kushanda ngaadzokere kurestaurant kwaishanda, she can make a life out of it. Sevamwe vana vese I think 60% yavanhu vari kunoku vanorarama nerestaurant kana takutaura chokwadi. Nevamwe vari kurarama nekushanda mudzimba chaimo, but vamwe vanhu vari kutovaka kuZimbabwe nekushanda mudzimba. Saka she must live within your means. Ngaasiyane nenyaya yekuti zvoni because munhu ari panext door amuona akapfeka dress remupoetry, aona munhu panext door akapfeka dress remujoe pocket, naiyewo she has to do that. No, that's wrong. She must just live nezvishoma zvaainazvo izvozvo. All right. No, thank you very much. At least some coming from somebody who's also working in a restaurant and also at 27. So thank you very much for your advice. I know kuti achazoona kuti ndeipi chazoitika, but I think tezongona tombatsirawo seiwo semadzimai makuru timpewo ateerere futi zvamuri kutaura izvi. Ndafara so far 3 callers vafona mazera ake handitika, so achazodiwo achanga achiteererawo kudzwa kuti zviri kufamba sei. Yes. Saka ngaasiyane nepressure yekuti pressure vanhu vakumba kuda mari yakawanda, pressure yekuti pamwe handisi kuzorarama life kurarama nezera rangu. Vanhu vezera rake ndo life yavari kutorarama murestaurant iyo and they're doing better in life. Saka the small that you get ngatitendere Mwari nazvo. Because kune mumwe munhu asitorina that 2,500, kune mumwe munhu asitorina that 3,000, kune mumwe munhu atotazochichengeta vabereki vake because haatorina zvachose, but iye at least ane means dzekuti angainayo that matip emurestaurant. Saka she was going to do much with that. All right. Thank you very much caller. Gaitise vamwe nguva yedu yakuchipera tatogara 3 hours panapa. Okay, this is Medi. Bye-bye. Bye-bye. Caller, hello.
Hello. Muri right here call. Kana mutete maradiyo. Tiripo ingoti gwigwigwi tifambe nebhora vanhu makoza tagarisa panapa live yedu inogona kutokatwa nazuka. Okay, tete. Ine hangu ndingangoti pana sisi wabva kutaura vari right chaizvo kuti munhu nekuda kwelockdown maclients ari kure navo, saka panopera lockdown vanogona kudzoka. But as for me ndakatosanganawo like neproblem yakadaro ne ndaita umwe musikana ndazoti musatanisi apindawo mumaproblem akadaro kusvika ndapedzeko kuno umwe anobetsera. Alright, ngatimbomirai kola, ngatimbotanga tambowa yenyu kuti makapinda sei musatanism. Ngatimbodzokera kunyaya yenyu timbonyatsokuwisisa kuti imi makapinda sei musatanism. Zvakafamba sei? Indakanyenga musikana, it was like aidwana vanhu pamashops pakawanda. Like ndobva ndanyengawo musikana madhara ipo aitodawo vanangoti akana nenobhek ndiri kuridawo chichichichi rataurirana musikana tikawiriranawo tikatanga kudanana tatoenda kuchechi tikati second month ndibva tatoenda kukempi yechechi ndokuzonoudzwa nemunhu wake akaudza mai ndokutaura kuti handidi kuona nemunhu wake ari kunzi so ndikamuudza go straight ndikamuti no inishamwari asisi kuita atidanani takadaro tichibva ipapo ndikatorwara about 6 months neproblem yechibayo. Ndikabvapo ndikauya muno muSouth Africa ndauya ndikauya nemurungu wangu kubva kuZimbabwe taishanda kumai. Saka musikana mamasangana naye kuZimbabwe imimi? Kwangu uri kuZimbabwe. Alright. Saka makazoziva sei kuti musikana yakanga akapinda musatanism ini? Through munin'ina wake ndiye akataura yakagarigwa pasi kufamily ne. Alright. Okay, anga akataurira family yekwavo. Ndobva audza mai ndokunitaura ndobva ndaramba musikana ndangomudza straight kuti yosha nyaya iri kuita satanism haisikuita pandatosiyana naye ndobva ndarwara 6 months nechibayo. Ndikabva murungu wangu akaona kuti plus wezimbabwe kwangu akudhakwa madhezi acho nemakore acho ne but auya kunoku tichiuya kunoku ndobva azonitevera. It was like last year akauya munomu ndobva atanga kunitsvaka musikana iyeyo ndikachinja line. After 3 hours anenge ave neline randachinja. Izvo munorevesa hazvitorina need yanga ichimbopiwa advice yekuti kwaichinja line chinja email zvahodi achingochinja anenge atove paemail yachinja. Saka hazvitomboiti ndobva ndahoenda kuna vamwe madzibaba vari kunoko ndongoti gagaga kuti musapedzera vamwe time. Ndobva vandibatsira bhozi munhu anga andigadzira kuti even nyama ndikabata nyama ndinobleeda ropa risingaiti. Paibleeda pai? Kubleeda mumino. Alright. Ndikagara pamudriver ndinobleeda risingaiti mota. Saka zvezvakutongondinetsa kana murungu anga akufunga kuti ndidzosera kumusha ndikati ano ndikanimbofamba ndibatsira. Saka ndikabatsirwa naari kuno pane mumwe madzibaba ari kuno zvave nani panguva yacho pane zvanga zviri zvave nani. Obva ndaita vamwe vahanzvadzi vanga vaita zvekudzipwa like vakavata ndobva ndakataurawo futi navo ndichidaro uya munhu uyauya ndobva ndifunda kuti wakuita zvekubatsirana navo ndikati ini ndinotaura nemunhu ini ndinongoti just handisi muprofita ndinongorota ndomuudza tichaandaona zvakadai zviri kuitika futi pana pauri but anogona kubatsira ndeakadai pamusikana ndataura naye ndobva azobatsirwa kwakabatsirwa kwandikabatsirwa ndezvinatu fine atove munhu ari right. Zvikaita umwe kuno umwe wanditori naye akasvika musi wechitatu kunoko aishanda kugay kusati Durban. Ndobva izvozvo ngotaura katirama usheyawo pamafacebook ndobva tataura akataura akati ane problem akapiwa kamudzi nemagay avanhurume pambari vaita zveketering ndobva atsenga. Saka anga akubleeda zvemaperiods vanhukadzi kuti non-stop. Saka pano bleed too much ndo panobva chifaya business. Alright.
paanostopa achinamata zviya paanombotsanya chichi zvinombostopa omuheta saka kusvika ndahomubatsirawo kuna mumadzibaba kuno ndobva apiwa mari yake anga ne 6 months asina khora ndobva angopiwa 5,000 papiwa 5,000 ndokupatanga lockdown. Okay, saka imimi muri kuti imimi munhu madzibaba venyu vanobatsira vanhu mahara here kana kuti vanobhadharisa? Ina ndinakasendi asi kuti unozongotendawo okay pachako. Alright. Wabatsirika sei but haana mboita kana ngotaura kana akawani. Alright. Unobhadharisa asi kuti kana kune vamwe vanoti kana kumba kwavo kune zvoda unogadziriswa kuZimbabwe munomukwidza ndiye haabhadharisi osikoita basa rake odzoka kutenda kwenyu zvakufambirai pachena. Saka kuna sisi vari vekutanga nevechituru ya ndinogona kuvabatsira saizvozvo but ini ndakudotywa pachangu kuti ndikapfeka nyaya dzevanhu neproblem kuti ndinotanga kunetsiwa kusvika ndazotaurira mwewo uye unotaura kuti yesu uri kupfeka iwe une something yesu uri kupfeka nyaya dzevanhu but dzinosvika pakuzokurira dzimwe dzacho. Alright, saka imimi hanzvadzi munokwanisa here kutipewo namba yenyu kuitira vanhu kuida vava vazoiwana ndakaipina panapa? Ndipewo namba yenyu ndipine panapa. 074 744 744 01 09 09 074 744 01 09. Alright, namba ichindapina muchiti hanzvadzani Sivanda. Alright, so guys, hanzvadzi Sivanda muri kuzvinzwira nyaya yavo yavari kutaura pano, vari kutaurira nyaya yavo yavakaita zvakasangana nazvo musatanism izvi, asi vanogona kudiwo kuti batsirei. Saka vane dambudziko riya yavari kuda kubatsira rigai ndibve ndatotora namba iyi ndigozopa ivo vaiva kuita kuti vanongozama dzese miraindo panoenda kuzoitsvaga makomenti anoita panapa ndogona kutozoishaya rigai ndigere ndatongoitora pikicha namba iyi panapa. Ari kuno akazouya akauya kuswera zuro ari kugara hake pano. Alright. Ndiri kugara pamba pemurungu kune imwe imba yemurungu anogara kuno saka anongogarawo hake pano kune imwe rumu yekuseri yaanogara ndogara kumain house kuna mumaloja. Okay. Saka sometimes ndikabuda ndikaenda kubasa ndatoteerera zvangu nditobva kubasa kubva apa yatanga. Alright. ndokunga ndakangosiyana umuradza chikafu kuti chikafu apa naapa apa chausina unofona ndotumira mari wotenga kusvika upa ndodzoka kubasa. Aiwa, hapana chakaipa guys. Ivo zviri kwavari namba ini changu kungopinda namba chete vanenge vachida kuzongobatsirwa zviri kwamuri kuenda kunobatsirwa kana kuti kusaenda. Isatiudze munhu zvekuita guys, and we don't do anything. Munhu anenge achitaurira ikapana isusu chedu kungoisa namba apa chete. Vanoda wega wazvipira kuti ndoda kuenda unoenda, handitika wega ichoice idecision yako, ichoice yako iwe kuenda. Hapana munhu ari kuti munhu ngaaende kwavari ava kana kuti asaende, but ichoice yako idecision yako kuti ndave kuenda. Handitika panamba dzakapinwa dziya chedu kungopinda namba zvakawanda tizivi, hanzvadzi vativazivi tavaziva pano pashow. Handitika saka zvizhinji atizozvizivi ende atizozvipindiri. Saka namazonge manobatsirwa ikoko please modzoka muchitipawo matestimony imi vanenge vaindako tizoziva kuti zviri kufamba sei. Handitika nokuti chokwadi ini nichandoziva nechekuti vanhu vakawanda vane matambudziko akawanda ende inbox yangu vanhu vakawanda vanogara chinetsa nyaya yebhotoro chaiyo yamainetsa muchiti hatizvidi dai ndaimbogona kutadza inbox yangu kuti muone kuti vanhu vaiuya vachida nhamba dzevanhu vemabhotoro vaya dzakawanda sei, maishokeka imi maivhunduka. Asi pano munenge muchiseka ndo zvinozotodza kuti vanhu vakawanda vane matambudziko ende vamwe vacho vanotya kukomenda because of being judged. Anomaona ndosaka chiti hatidi munhu anojaja munhu. Regai munhu aite zvinhu zvinomufaira iye, zvinomuitira iye pachake, ngaazviitira. Hautumwi nemunhu. Kana waona kuti ndezvanoda kuita ndezvako, hamene ikoko isatinei nazvo. Handiti maona so maita enyu hanzvadzi, thank you very much. Regai tinze vamwe tunze tavanoti kudii. Okay tete. Maita basa. Right. So right guys, indati ndangoti tingodadzai papapa.
so kundandaona comment vamwe be careful simeri kana kuti izva zvine ineni izvi ini changu kungo munhu idecision yake kuinda ini kana ndangofunga ndoda kuindako ndongoindavo kana ndangoona kuti aiwa ini handikwirira nazvo izvi handimaona munhu nemunhu unongozvimiririra handitika munhu nemunhu unongozvimiririra handimaona pachandinoziva disclaimer iyi edicheni because munhu nemunhu azazoti ndakaindiswa nasisimele ina ndavanaindisa unoinda oga iwe ichoisi yako kuti ndoda kuinda ndiwe unoziva nhamo dzako ndiwe unoziva dambudziko rako ina handirizivi indochandongoziva vazhinji kuinbox yangu ndinotoneswa nananga chiti tokumbira nhamba dzasekuru vaya tokumbira mune nhamba dzavo nemabhotoro mune nhamba ndichitoti anyway ini vanhu vaya vaingofona ina handina kunge ndatoziva kuti ndivapi makozi akapinda akawanda kuti ndichaziva kuti akatara zvebhotoro uya ndiani ina handa kutora nhamba handichazivi hanimaona wotoona kuti ende vanhu vari kuuya vacho vakawandisa hauchazivi kuti woita sei hanimaona vachida bhotoro iroro elo kola muri right here koli ini ndoda kutaurawo nenyaya yakola number 1 yaubatsirawo ini ndoda kufarira kuti kola azviona kuti zvinhu zvakanga achiita zvaivo zvakashata. Let's hope kola aona nemwoyo wese kuti zvaanga achiita zvina kumira zvakanaka zvisi zvinhu zvakanaka kwete kuti lockdown yakonzera aone sekunge zvakashata but aona nemwoyo wese nemwoyo chaiwo kuti ndoatichiti paari kugara pastay ini pavo 3,000 ari kutambira imari yakawanda zvokwanda zveshe ini ndiri ndichisinda muno South African ndakasvika kutambirawo kuma3 ikoko asi ndakaendesa kuchikoro vamwe vakaenda kuuniversity nepari ukashoma ikapo pastay ini tinenge takakomborerwa nekuti pamwe chikafu unenge uchiita cheipapo chiita sei saka zvokutana kuti afuitarimwe bhizinesi raada kuita kana asati anyatsowana bhizinesi ngaamboramba akabatirira pastay ipapo nekuti pastay ipapo hapana chaari kushaya rendi haasi kubvisa chikafu haasi kutenga kuti akada kumhanya kuti oda kubuda akada kubuda totide kudhauni yapera iyi achadzokera muya ngaambogara kana kuti rese chairo chairo ari imomo anyatsonzwa kuti agadzikana uye ndanchikumbira kuti atsvage kana tichikuenda achibva maari kugara imomo kana tichinge takuti tichibuda opega achibuda achiende paanosvika chinonamata nevamwe achiita sei nekuti akaswedera padhuze naMwari Mwari vanotibatsira ngaaswedere padhuze naMwari Mwari vanotibatsira zvinoita kuti iye pachake kunenge dai nekumba achaita munhu chaiye saka ndo zvakandoda kuadvisa wokola asashore 3,000 yaari kuwana kustay yakawanda kana nekumba chekuti vachadya kumba achatomira kutumira kumba achidya asi paanotumira kumba ngaazive kuti anofanira kusara aine kamwe kamari ngaazvipe iye kuti pamwedzi ndofanira kusevha 2,000 ndofanira kusevha 500 kana ndofanira kusevha 1,000 chikwari iye dzianoziva zvinhu zvaanoda kana achitumira kamari kaanotumira otumira kusha kana ine kaanoshandisa semunhu musikana anowanawo kamwe kaanoshandisa asashayika savings kuitira kuti rapo achabatanidza zvichaita inini hangu ndakazobva kustay in ndikazotanga kuitawo business randaita ndikuita network business zvinoita zvekutengesa maperfumes vanhu vakatanga vachitsora vachiita sei asi zvishuwa zvakatozondivirawo handina kuti ngauye kwangu kwandotengesa maperfumes ayo asi kuti akachazoona nekufamba kwenguva kuti basa raanga achiita ndereya nekaakuonawo achiita seanisogadzikana achiri mwana mudiki zvekuti ende itori festival yangu iyoyo mudiki ndichana nekune festival yangu saka mwana zvekuti achine nguva yekuzodhisaidha achine nguva yekugadzirisa upenyu hwake kutadza tichitadza nekuti tiri vanhasi tine nguva Mwari vanotipa second chance naiye Mwari achangomupa second chance taite sei azvigadzirisi agotoita munhu chaiye agotoita imba yake nde2000 pakola achiuya futi pamuri papa pachiti sisine limiti munhu uya akamboya ndizvozvo anotoita waitindizvozvo Mwari havana chinoisha chiregerero Mwari vanoregerera saka ndinongoti mwanangu kola ingoramba uri ipapo chete
Mwari vanokuitira zvakanaka ikushingirira uripo pasiteji ipapo. Cheko zvamusisirwe mashoko mairanda kuti ndiite sezvimbosiya. Aiwa, maita basa mama. Thank you very much. Kola number 2 handina kuzonzwa. Kola number 2 yofoni yaita mameno zvayaita handisazona hangu chazotokola live ndotonzwawo zvemakola 2 ndasenda. All right. Vane ministry ava komopi ava kulatiri ava tinovada chaizvo vanoita zvokunamata asi hatidi munhu anozoita kunge chiwenga wekuti yake chechi chete ndochechi chaiyo dzemamwe dziseti hadzisi dzekuzotuka mamwe machechi aiwa tizvide aiwa tichavafurowa kupeji kwavo kola number 3 ava. All right. Zvakanaka ai mama maita basa. Thank you very much. Thanks very much. Bye. All right. Ndokutaura kwakolawo avawo vanga vachipawo testimony akuti aiwa ini takatotanga tichitodaro asi tozvinoda kutengesa maperfume, but I'm not saying kuti ngaite the same thing handitika, but munhu nemunhu zvandataura kuti munhu nemunhu ane choice yake. Handinadzo ndadaro papa ngati munhu nemunhu ane choice zvinhu zvaanenge achiita, so choice inenge iri kwaari iye handitika. Right, gaitinzoi vamwe kola. Hello. Hello. Makadi yenyu kola? Makadiko? Kola makadi? Hello. Tikukunzwai makadi? Kola amene kuti foni yavo iri kuita sei kola. I don't know what is happening nefoni yavo. Uyu ambofona uyu anditi. Hello kola. Hello. Taskwera unambofona here iwe? Hello. Hello wambofona ka iwe? Okay. Right. Kola hello. Tiripo makadiko vanzvadzi. Ndoda kungoti zvangu gaga ndi ndo vatiri kutoda vari kuti gagaga ivavava chekutanga pana vafona vangu vachita kuiswa madrugs. Inini zvangu advice yandingangomba ndeyekuti pane vanga vachimbotaura kuti angoregera nokuda kwelockdown, but chaanofana kufunga iye zvino asati amboita zvebusiness kana kuti asati amboita anything else. Akaita lucky kuAsia kune macountries ekuti madrugs unourawa, and she is lucky kuti iye zvino ari kustay in asi mujeri. And iye after nenyaya yecoronavirus ma-airports they are going to screen more. Saka machances ake ekubatwa they are very high. Angari 90%, machances ake ekubatwa ava ku95%. Saka ndo advice yandokwanisa kungomupa iyoyo. All right. Then pane yemwana wekugirls ayoyo. Dambudziko rikita I understand vanhu vari kupa advice, but ndikuona kuti inini knowing zvinhu zviya izvi, and in fact to be honest mwana akatakuriswa chikwambo. Okay. As it is kuti masatanista the way they operate chikwambo hachisi chokuti munhu anongotsvaga mari chete. Saka kuti abatsirike hongu mapostori anobatsira, inini ndobhiliva mumapostori, but kuti anatsobatsirika anoda chivanhu. Ndichatsanangura kuti sei. Ndoda kutanga ndakupa example kuti kazhinji kuti vanhu vanobatsira, of course kune mapostori anobatsira, but mapostori anobatsira zvinhu zvakaita sesituation yaari, vanhu vanobatsira vanenge vachisanganisa chipostori nechivanhu. Because what happened zvavanoita vanhu zvafanika zvakaita zvechikwambo. Mapostori vanobatsira, ndikati ndokuda kupa example kuti imimi mukarukwa madreads, munhu akauya nechigero akati madreads andakarukwa aya akashata handichamada, akacheka nechigero akakandapo, still the pattern yemadreads acho unotoona kuti munhu anga akarukwa madreads akaita so. But ukati handichada madreads aya enda handichatomboda nezvawo, ukarudunura, kana uchirudunura you are undoing zvawanga wakarukwa, so you are reversing the process. Saka zvinoitika mapostori yes, but mapostori kubatsira kwavanoita panyaya dzezvikwambo vanocheka nechigero. Zvinosuduruka kana mambonzwa mukoma wanga vachitaura vaya havana kutaura kuti ndakabatsirwa problem ikapera.
vakati zvava nani because mapostori nyaya dzakadaro nyaya dzezvikwambo hongu vanobatsira but vanocheka nechigero havakunuri. Okay. Yeah. Saka normally the way those things are done kuvanhu vanoziva vanobatsira kune vanhu vaya kuti akaenda kazhinji vanofana kuita zvechivanhu kana I think they have to get in touch kana kuti inini there is one wandaiziva ari kugweru but I don't have the number and there is another one ari kumazowe. Okugweru uyu unonzi ani panguda tingangotomuzivawo. I will go back and look for my details. I'll come back to you inbox. All right. But don't go to the process. What those people normally what they do is ukaenda ikoko like mwana I hope muvabereki vake vakateerera izvozvo. Yeah. Vanomugadzika ipapo then vanenge vachida kana kuti hama yake kana kuti munin'ina wake kana kuti mukoma wake saka vanoita sort of kuhaka mweya uyo wakaiswa paari. All right. Then munhu anenge ava kutaura but iye wacho mwana uyu vanomuudza mibvunzo yekubvunza. Saka anobvunza mweya uya uyu vachitaurirana saka mweya uya unoita it easy saka unotaura the process what they did mhiko dzavakaita dziyaidzi saka munhu uya anogadzira anenge akangogara hapana zvaanotaura anenge akangoteerera because anenge amupa mibvunzo yekubvunza saka what they do now ndezvokuti iye kana akugadzira mwana uyu kubvisa mweya uyoyo anenge akiita undo kurudunura zvarukwa nemweya uyoyo because anenge audzwa mweya uyo unenge wataura what they did. Like for example nanzo angachitaura zvokuti hanzi akaibatanizirwa glass if it means kuti glass racho riripo then vane maprocesses avanoita then anofana kuzoputsa glass iroro thus breaking the bond yacho yakaitwa iyoyo. Alright. Saka at the moment vanokwanisa kuenda kwese kwavanoita but they have to go look for munhu anokwanisa kuita undo mweya iwoyo wokuti that mweya uripo connection between iye those people vanofana kubreaka that bond because whatever they are going to do for as long as mweya uyo uripo yes mapostori vanogona kumbozviite nani but mweya uyo unoramba uripo because that connection iripo inoda kurudunurwa connection iyoyo. Okay. Saka normally vanhu vanoita undo maprocesses iwawo they use zvakauzwa nethat person pakaitwa mweya uyu they use kana kuri kuti ndezvechikwambo ichocho kana chakaita zvokupirirwa nedoro nezviyo you find out kuti those people vanoita undo they use zviyo. Okay. Yeah. Saka you have good like the example yandapa yekurudunura madreads amucheke nechigero zvinhu zvakadaro ufuchi ukaenda kumapostori uri kucheka nechigero hausi kurudunura still that mweya that bond iripo madreads aya wamacheka wamaita dutu apo but still zvakasungika zviripo. Okay. Yeah. Saka for now kumapostori they can go but mapostori vanogona ngoita kuti zvive nani but mweya uyu unenge uripo zvokuti anogara nawo for life. They have to go kune zvechivanhu because zvakafanana another example kuti munhu akatorwa nenjuzu I think pambomenjeniwa futi nyaya yenjuzu munhu akatorwa nenjuzu havaende nemupostori vanoenda neng'anga. Yeah, because in a way panotori nenjuzu dziri involved depending nezvechikwambo because chikwambo mweya yechihure mweya mostly it involves zvinhu zvenjuzu. Okay. Yeah, saka by doing nemapostori of course mapostori kana aripo akateerera vanogona kuti vanozvigona but kunyepa vari kucheka nechigero ngatirege kunyepera zvinotoda vanhu vanoita zvinhu zvechiboyi wokuti anoita n'anga yekuti inonobvisa mweya iwoyo zvokuti even iye akazofamba that mweya uyo spirit iri kumuteerera yakaiswa paari iri kuopena up the connection the communication between iye nethese people vanoita cut mweya iwoyo zvokuti when that link is cut then anokwanisa kuzotanga kushandirwa zvimwe zvokuklinwa iye kuti achicheneswa but for as long as that link isina kuitwa cut akabatsirwa kusvika patime yokuti musikana uyu zvaanenge aita even zvokuti akachinja nhamba manzwa that guy anga achiti hanzi within 3 hours anga akuziva nhamba dzangu yes because that link iya haina kuitwa haina kurudunurwa the spirit inenge yakaiswa pamunhu iyoyo. That's the thing chinofanira kuti before you go anywhere that link has to be cut that link has to be redunurwa to be reversed. Haingobviswa zvongunzi hata kuna madhira of course mapostori vanobatsirawo but to a certain extent but zvinhu zvakaita seizvozvo vanenge vachinyepa vanhu ivavo unless ari mupostori anosanganisa chivanhu nechipostori. Yeah, pakaoma. Yo,
hameno anzi ndikuona nyaya anzi anzvadzi Samuel Senzaro achiti ini ndakanamata heavy haikona hanzi haikona mbijana paiuya chinhu ndakarara ndotomuka ndichiita makicks zvokuti kwakagumbo oro kuminyuka ruoko ndichirova. It was scary. ndakaita ndikarara masikati aitouya ndiri kuhope kuzoti usiku andaitodzima light, but I thought I was haunted. It was a haunted house kuno kuUK. Handi munoona kuti zvinoitika izvi. So kana usati wave mazviri, sometimes it's hard for somebody to believe, but the moment yaunenge wazongoona munhu achachitaurira kana kuti wave mazviri, that's when you start seeing kuti zvinhu zvakadai izvi zviriko they exist. Yeah, exactly. So I'll try to get my numbers. Unfortunately, it's been a long time, but one of the guys who was saying, I know my issues wekumazo mupostori but anosanganisa chipostori nechivanhu but he can undo mweya yokuti the first and foremost, the first step is to cut communication, that spirit communication iyoyo yakaiswa pamwana iye. Okay. Because vari kumukontrola it's like they are taking out mabattery remote control. Of my battery, which their remote control becomes useless. Then that's when they can start the Shandira Zimizun. But for as long as, because these they are breaking, because they are still managing to control here. But once that link between themselves and her is cut, they won't be able to control her. It's like definitely that breaking here. Hakuna kwa inozoenda because vanenge vasingachazokwanisa kumucontrol. Hey, okay, Anzadzi, thank you very much. Munozongotipawo namba yacho kuti kana vachida tongozovasvitsawo maita basa ini. All right. Ndikuona vari kutaura kuti kwanza aiwa zvinotoda chivanhu zvikai mapostori zvavazoyedza kuita zvichipera zvezvoda chivanhu. Ina handisiviwo guys, ineni handisindadaro. Handisiviwo kwaito zvoda kuti chivanhu mapostori anosanganisa nechivanhu kuti zvinyaso kupera nokuti mapostori ega haangapedzi handimaona. Saka ina handisiviwo handimaona, but ndokutaura kwavowo ndofungwa dzavowo. Pano munhu nemunhu anonge achitaura zvaanofunga handiti right. As long as munhu angowanawo help yaari kuda ndo panenge achida panenge achida kuti as long as abatsigwa ndo zviri important chete. Handika kola hello. Hello, ndimire muri sei? Tiri right, ngoti gwigwigwi nguva yedu yakutisiya muri sei? Tinofona live ndofona after. Aish. Ko saka muri kufona pafoni iyi, foni iyi haisi personal number yangu ndeye pa live chete. Saka ipava ndichitopedza ndotoidzima. Haisi foni yangu iyi personal number iyi. Okay, mimi ndofona pa number yenja kana ndapedza kana ndapedza because mukatofona pa mufufu makanibata because inotogara yakachizima chifoni icho chitori chimbudzi. And so that's in the life, sorry. All right, guys. Kana aripo one more person arida kufona tagarisa pano. Ina ndingati ndoziva, ina handizivi guys, ndogara tesa disclaimer kuita kuti munhu ungozvimirira oga ina ndachandoziva handichika ina handisinde ndadaro hanti munenge mangowawo munhu achifona ini munhu achifona achivhariri munhu panze mwana yauti aiwa munhu ngaanamate tongoti umwe yauti chivanhu tongoti umwe yauti mapostori ini ndeichingoti ini handina pandinoziva handiti mazviona nokuti handizvizivi handimaona ichi chedu kungovhurira mukana kuti vanhu vataure kuti umwe anenge akaenda kuchivanhu akabatsirika ikoko, umwe akaenda kuchipostori akabatsirika, umwe akaenda kuchechi akabatsirika. Saka ini ndinaniwo hangu kuti ndinojaja munhu anenge achitaura zvaanenge ataura aiwa handizvizivi. Munhu nemunhu unongotaura zvinhu zvaanongoitirawo iye munhu nedambudziko rake ndiye unozodecida oga kuti unoda kuitei handiti mazviona. Kola hello. Hello, Susmeli, makadizenyu. Mushe muri right here. Tiri right, ndoda kungobatsira imbichana pane ma first and second callers.
pana mwari kutofona mameseji akutopinda apa tukaitipewo nhamba dzakola vanga vachifona izvo zvava baba ava handisati napaona kana nhamba dzavo guys vanhu vari kutofona vanhu vakachifona pafona vanhu tori nhamba dzavanhu saka kuti ndichatoziva ivo vakasatoninga kuinbox ka ini hanhamba handichida kune vari kunisendera meseji padenga apo kuti nhamba dzababa vanga vachitaura izvo zvava vachiti vakava nemunhu wekumasowe negweru nhamba dzavo dzingorimo muvanhu imo muine handina kumbosevha nhamba dzavanhu saka kuti ndichatoziva kuti ndavapi vati vachaya kuinbox kana vazoya kuinbox vakandipa nhamba indongoti nhamba dzababa vaya ndokanda zvimwe zvava zvenyu izvo ina handizivi ina handitori nhamba dzavanhu taura henyu kola okay ndoda kuti kuna first caller ata chinhu chakanaka arealize kuti akapinda muzvinhu zvakashata. That's the first thing. I'm going to help her in a biblical way. So my advice to her is she must be saved. Ngaasatya hake kudzokera kumba kwavo, but she can find a church, a good church inomubatsira. She must be saved first. Anofanira kusika deliverance. She must repent and confess her sins. Akatadza, which is very normal. Munhu wese anotadza. Shoko raMwari rinoti hanzi asi vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari, which means everybody is a sinner. Saka chinongodiwa ndechekuti iye atendeuke, aise upenyu hwake kuna Mwari. She must repent. Then from there otanga kurarama upenyu huna Kristu. Ngaasatya kuti handina pekutangira anapo. Right now she is working and she has got parents home. Aitombotumira mari, they are going to accept her. Anongosvika, she tell them kuti handichaenda kubasa asi ndauya ndine padiki pandinapo. I want to start this a little business, kana kungave kutengesa mustreet madomasi maveggies zvekuita everyone else in Zimbabwe is surviving nekutengesa. So she has got a start already, but the most important thing is she needs salvation. Ngaatendeuke, arepente. Akatadza akapinda muchihure akaita madrugs, so she needs to repent, atsvake Jehovah, then her life will start afresh. Orarama upenyu usina zvivi. Same goes to my second caller, vemwana avo. These days everything that is happening is based in Satanism. Zvizhinji zviri kuitika zvine Satanism mukati, which is the fulfillment of the word of God. Kana vakaverenga shoko raMwari vanoona zvese zviri kuitika zvemalesbians, mahomosexuals, mafake prophets, it's all written in the Bible. And zviri kuitika nguva ino ikunyanya zvinoda kutiratidza kuti the second coming of Jesus Christ is near. So the most important thing that these people must seek, they must seek God. The devil is here to destroy us. Ngavasatya kushikidzirwa kwavari kuitwa neuyo ari kunyora ma-emails. You are saying you confirmed kuti matoona my emails actually they are threatening. That's the work of the devil. The devil is a threat. Anongoti threatena, but he is weak. Haana zvaanokwanisa kutiita. So these people, amai vemwana, sisi vemwana vari kuteerera, they must go to God. They must seek God, address their issue to God. Nothing can happen to you, my dear, my little sister. Usavhundutsirwe, ngavasatya. There's nothing impossible with God. There is nothing too hard for God. Vakangopa nyaya yavo kuna Mwari, the God whom we serve will vindicate them. Yeah. That's my advice. The only thing that we are left with nowadays is to worship God in truth and in spirit. Tisanyengedzwa newakaipa. Let us seek God in truth and in spirit. And Mwari vachatiburitsa mumatambudziko akasiyana siyana. My advice and deny for the two callers. Thank you, Sis Melly. Powerful. Thank you very much. Thank you very much, caller. I think she was our last caller for today. And also, caller Kanagata Sanabota Raona, I even told them, you know what? Nothing is too, no problem is too big for God. So, but she, I know the decision in the Ake. Because I don't know their belief and is here but I just told her as well, you know what, there's nothing too big for God. And Jehovah come those
who are weary and heavy burdened, and I'll give you rest. Zvataurwa naKola kuti the devil can roar like a lion, but that does not mean that he's a lion. No, it's an imitation. Anogona kujova seshumba, ani muri kunzwa achitevedzera shumba, hazvireve kuti yave shumba, anogona kuvhundusira nekuvhundusira, handiti maona. Asi zvakudhipenda kuti ivo kana vakamira vachavhundusigwa nenzira dzese, asi pakupedzisira ivo vachazvitora here makuvhundusigwa uku vozvita siriyasi kana kuti vachangoti kuvhundusira. Zvakafanana nezizi, kana ukariona rakadai so unotogona kuti inyanga, but dzedze zvinenge zvakangodai hadzisi nyanga dziya, hadzitungi, handimaona, hadzitungi kana hadzitungi nyanga dziya dziya. So do zvandangotiwo ini nangu ndiconcludewo handitika in conclusion, but zvisinei tichataura navo zvakare kuseri tochivapa manumbers evanhu vese vanga vachida kuvabatsira kuti vavapewo vavapewo madecision ivo kumba kwavo chitendero chavo ndo vanoziva, ndo vanozogara pasi kuti aiwa toita izvi kana toita izvi. Isusu chedu kana vangoya for advice, indinongovaudza zvakanangana nezva kana ndichitaura navo inini personally pasina kamera, ndinovaudza zvandinofunga inini, zvandinobhilivha mazviri inini. Asi ivo vakazoti insista aiwa tinoda kudai tinongodzoka panapo tinongoya panapa, vanhu votaura zvavanofunga, kana vachida chivanhu vopuhwa manhamba ipapapa, kana vachida chipostori vopuhwa. Izvi hazvinei neSisimelis diaries izvo, inenge decision yavo yefamily isinei neni. Asi vakandibvunza advice yakanangana neni, indinongovapawo zvanei ndichifunga. Handiti sekuva pakandangoitawo pana ndichifunga kuti you know what, there is no problem that is too big for God, but handingasosiviwo zvizhinji, handiti maona. So ndo zvatanga tinazvo muzuva ranhasi. Regai ndikutendei vedu wenjiti aiwa Mwari vakuitire zvakanaka, aiwa tanakirwa asikana, tafara, tadzidza, ndo zviri kuitika. Handiti ndo zviri kuitika kunze uku, ndo zviri kurarama vanhu kunze uku, vana kuzvikoro uku ndo zvavanenge vachipindana nazvo isi tisingazivi, tichingoti mwana ari kudii, mwana ari kufara kuchikoro, mwana ari kudai, mwana ari kupinda asingazivi. Saka ngati let's look out for zvinhu zvakadai so muvana vedu kuzvikoro kumaboarding schools kwavanenge vari uku. Ngatitarisei vana vari kupinda museranism vasingazivi, vana vari kupinda museranism vachifunga kuti ijoku, zvimwe zvacho hazvichakudiki. Handitika vabereki zvakare vari kuZimbabwe, let's not give pressure kuvana kuti vana every day every month ndipe mari, ndipe chakandira chakati, because mwana kwaanenge ari pamwe mwana anenge achitoita zvemadrugs, waye kundonyegwa iwaya madrugs, achimwa madrugs kuti akufadzei imi vabereki muri kumba musingazivi kuti mwana ari kuwana mari sei. Imbotrayewo kuti mutsvage muvute find out kuti mwana wenyu mwana mudiki ari kuwana mari sei nzira dzake, and zvamunenge mapuhwa izvogutsikanai. Akati handina mari panguva inoigutsikanai. Let's not give our kids unnecessary pressure, handika kuti vasvike pakuti vakupinda muzvinhu zvisina kumira zvakanaka nekuti vakuda kudi kufadza isusu vabereki, handimaona. So indi zvanangoti ndidi ndiye nditaurewo, handiti mazviona panyaya yevana vaviri ava, because zvinhu zvinogona ngowira ani nani, zviwira vanhu, zvinogona ngowira mwana wangu, zvinogona ngowira mwana wako, handimaona tisingazivi. Saka vabereki zvatapuwa izvo zviviri izvozvo ngatigutsikane. Pressure yekuisa mwana kuti ndipe please, inesuwo vabereki ngatizamei kuti tizvishandire, handimaona, ngatizamei kuzvishandira, tiitewo tizvibatsire nesuwo, tiite something, handiti maona, neupenyu hwedu. Kana vana vachizotipawo vanozotibatsira vachitipawo, asi tadiyo tine zvatiri kuitawo isusu kuti varege kupinda muzvinhu zvakadai so, kuti nyika yedu iite zvinhu zviri nani, handitika. So zvakare guys, regai ndikudze kuti pano hatidi zvokujajana kana zvokusiyana zvokudii, umwe nemumwe ane belief yake. Belief yeumwe haisi belief yeumwe, belief yeumwe haisi belief yeumwe. Zvandinobhilivha ini hazvibhilivhiwi the next person, zvaunobhilivha iwe pamwe hazvibhilivhiwi neni, handimaona. Saka panapa munhu wese anongo yakazvimirira achitaura zvaanofunga, ende peji rinoiri hatinouri kuti hanzi because munhu asitaura kuti hanzi inini ndinoda kutaura zvakati tomuvharira panze. Kana wangondivinga ina hapana ndondavinga, nditi vanhu ndo vanotoya nenhamba dzangu dzinogara dziri padisplays, ndo vanotondivinga kuwhatsapp, ndoda kutaura nyaya yangu, indoti wonotaura nyaya yako handikwanisi kunditi hazviiti kuti nyaya yako uye utaure zvaunotaura, hazviite zvoita kunge ndakusarudza vamwe vanhu, hazviite. Nditongotaura iti uya, handiona utaure nyaya yako, handimaona, tongoteererawo, because umwe munhu anenge aida kuto-offloada, umwe munhu anenge aida kutotamba nesu ipo pano, umwe munhu anenge akatonzi ndo therapy yake kuti azotaura nesu ipo pano tichitoseka naye tichifara. So after that person feels better, handimaona. So ndo zvazvinongoita,
handimazviona. Saka ngatiregei kuti tingodaro zvakare. Kune ministry yauya yaSisi Jane, handei tinoonawo kuti kuna Sisi Jane kunoitwa nezvei, handimaona tinosapotawo tiriko tichingoonawo kuti vanhu nezvei. Pana patinongosapota munhu wese, handimazviona. Ndosaka vanhu vese vachingouya chingofarira kuti ichi n'anga dzongouya, muprofita anongouya, vachechi vanongouya, zvose tinenge chingouya panapa handitika. But zvokuzoti wadecide iyo decision yako munhu wakazvimirira hainei handiti maona So guys, thank you very much. Mwari kuita zvakanaka. Tosangana zvakare muchikamu chinotevera handitika tiri pamwe chete. So Chiedza Tauchira ndakakumirira. I'm still waiting for you because you are supposed to be next. Chiedza Tauchira Mavangira. Ndakatongomirira date rako iwewe netime yako. And then kune vaya guys vamwe vanenge vane nyaya dzavo dzaroda kuoffloada. You want to offload and you want to speak, you want to seek advices, you want to vanhu vanzwewo, you are free. Number dzangu unadzo. Uya kuve inbox uku tongoronga show yedu pano Monday, Wednesday, Friday. Oya wotaura nyaya yako anditika then vanhu vokupawo zvavanofunga. Asi usauya une mwoyo wakarembera nekuti vanhu vanenge vachitongoseka zvachifara. Asi advice guaranteed kuti unodi unotoiwana. Hapatozombotadzi kuwana vanhu notokuudza zvinhu zvinobatsira. Handimaona chero vakajoka vakaizvavo but advice inotokubatsira inotobuda chete. Saka musatye zvenyu atiite zvokuti tinoedha vanhu palife. I don't aid you like life but aiding riripo apa but anti-aid munhu because vazhinji they want to remain anonymous. So confession yaya, you want to confess handitika uruda confessa uya zvako wakasununguka ukonfesse ipo pano nyaya yako kuda wakambauraya munhu kuda kugwana vamwene kuda kudi handisi kuziva. Tine imwe nyaya tatakamirira yeuya wakamboisa nyaya yake yahaida chiti vamwene vada ndivati navatezvara tachonga ungeri wajoina futi nhasi. Saka ndofunga ndiye watichauya naye nechitatu because zvazongoitika kuti paita kuti mushurugu waramba ari panzvimbo haana kukwanisa kuti abve panzvimbo saka kuti awane nguva yekuti aite life handiti maona. So uyai kupi kuWhatsApp kwangu titaure ende inini ndofunga kubva zvamakatinga undiziva tichiri kuna ndenge handina secret yemunhu yamakabva uchinzi meri wabudisa secret yemunhu handiti munozviziva kana kuti wataura secret yemunhu handiti munozviziva. Ini zvandongototaura newe zvinongoperera ipapo kazhinji kacho ndinotodileta tichingopedza izvozvi namba dzevava izvozvi ndinoenda ngochengetera ngoti pamwe kana chida havo help mangwana but nyaya dzavo nendatokanga mabosi kune vanhu vakatowandisa ndichadombosi kuti uyu takataura nezvei uyu nendatove confused because ndotaura nevanhu vakatowanda handimaona plus one kuchembera weAGR zvacho handiti maona. Saka feel free kuuya henyu makasununguka muoffload. Vanoda kana une munhu oda kukumbira regerera ipo pano wakakanganisira ipo pano ndo platform yacho. Uya pano vediwe ndine nyaya yangu ningi mutegeiwo takanetsana pakadai takatorerana murume gore rakadai tikazodai tikanesana family medu ndauyawo pano toda kuti nditaure nyaya yachona ndiregerane zvakare ipo pano ndo paplatform pacho unongouya pano totaura handika. Regai titendeve Star FM ndinoziva kuti munoteerera munonditevera. Star FM ndoda kutendai nchiti aiwa thank you very much Star FM mwari wakuitai zvakanaka. You are here always. You called muchida namba muchida masongs andinomboplaya panapa because manga musina. Thank you for promoting all these upcoming artists antika vamunoona pano. Ndakaunzwa kuti ndakatonzwa kustudio kwenyu makutoriza music iyoyo yatakakupai kuWhatsApp kwenyu. So ndoda kukutendai Star FM guys. Mungangotora this page lightly. Varipo pano vese but they don't comment zvavo, they don't show themselves. Varipo Star FM iripo pano handiti maona vakatoti batakakumbirawo masongs anga muchiridza leti muruta zvinhu zvakanaka muri kupromota tipeiwo tiridzewo babetsere kupromota uko tikataiwa kamaita zvakanaka. Saka music yevana vaya yose iya yakutoridzwa kuStar FM uko. Saka ndozvatinokudza izvozvo. Tinoda kutendai zvakare Star FM for recognizing this page. Thank you very much. Chingochirambai muchingotita zvakanaka. Even Star FM zvakare pamunofila kuti munoda kubatsirawo even vamwe ndimi vanhu vakuru vacho. Isu tingoriwo kaplatform kadikidikiwo chiri kutongotambawo pano. Mukaona kuti aiwa apa tinogona kuti ndimune maresources ese. Isa hatina kana resources, hatina kana sponsor kana chi. Munoda kubatsirawo imwe nyaya munenge mangoona pano. Star FM you are still very much welcome kungoticonducta zvakare tongokupai madetails motibatsirawo handitika. I think chinangwa chedu kungoshanda pamwe chete kungoita zvinhu zvedu zvitifambire tose vanhu vese vanhu vafare vanhu vave happy so that we stay away from this negativity, we stay away from this evilness iri kuitika pasocial media. Handimaona toita chinhu chakanaka as a community. Ndozvo chinangwa chedu, tine chinangwa chimwe chete handitika. So regai ndikutendei zvakare. Kune vakauyawo vachiproposawo handizivi kuti munoionawo sei. Kwai inonzi chii? Kune vakaproposa vachiti kwai kwakuitwa inonzi so wati
kwai sochi yekuti kwai poitwa day like reWednesday rekuti munhu anenge achingofona pari munhu wechirume hamunoti munoiona sei makazins ndakangoti muchaitaurawo pano padiaries but imi ndimi muchadi ndimi munozonyatsokudisaita kwai yekuti munhu wechirume anofona pari achindi kutsvakawo mukadzi kwai soul inonzi sochi life yangu yakupera anoona kwai inonzi soul match here whatever meno munhu anongouya panapa achiti ndoti kutsvakawo mukadzi akadai handitika and then mukadzi uyawo obva adi obva kana aripo obva ati inini ndiri kutsvakawo murume akadai kana zvichiita vanhu ava vari compatible tovalinga vari tu handimaona vochisangana voroorana handimaona saka hamene kuti munoida here makazeni ishi hameno iyi kuti munoida here hamene kuti munoida here nokuti iproposal yakauyawo navamwe zvikanzi toita iyoyo inonzi soulmatch iyoyo hameno kuti zvofamba sei toita dhere kuti nhasi vanhu ndokuzati vanodanana vaya vari kutsvaka vanhu vaya votouya kana ari chiedza uyu otongofona apa vedi wei ndiri kutsvakavo murume uri kunyika yakati handika akadai kana aripo musikana wachona murume wachonawo anototiwo oti neniwo ndiri kudawo so vanhu vodii moto handimaona makutofambidzana handimaona chero ingave chii handimazviona so hameno imi makazeni ndimi munochuza kuti munoida here kana kuti munoda kudii handisi kuziva kana kuti zvinofamba sei imi ndimi mungatotaurira kuti inoita here iyoyo yemasoulmate iyoyi handimaona kana ichiita then toti vaya vakauya neproposal yavo tinyatsokugara pasi tinyatsokuona taigadzirisa handimaona then but ini ndakaona sokuti inozotinesa pakuti tozotoverifya fake kana varume vachingofona apa vane mhuri dzavo vachida kungoita vasikana kuti tozozviziva sei nokuti haisi live kai munhu anenge achifona that means akupusa imba yemunhuka ipapo ndo panenge hameno ipapapa handimazviona asi indakangoti makazi ndo chadi ndo achasarudza kana muri penyu chizofona munenge muri maanonimasika ini hangu ndiri kutsvakawo murume wakadai murume wacho obva ati inini sitete vafonavo ndiri kutovada imimi nditoya kuinibhosco ndihukei navo moita huku apa makutofamba handitika so guys thank you very much ndokutendai muri vanhu vakanaka tinokudai we are family pano god bless you till we meet again on Wednesday bless you